Right, ila wewe chifa. Voni kwa magreza ngo akafika kwa hasa hapo voni kwa magreza naika hasa hapo. Right. Hasa hapo na hey. Guys, Panga paita ndati sinchimbo pesa zvandiri kuita regaimu. Regaimu fano kuona little me. Saka little me anga afano kugara akakumirirai kuti munyatso kuona. Anditika akagara kunyatso kugara akayanso kukuona. Kwaitione kuti ndiwe here. Azikama na Reururo page na Mtudisi Bell and a few vanoziva vana vava. Ava vanoziva vana vavo. My doi. My doi. Saka mangwana tichauza doi mchengi mchimuona doi akamira pasa dakapfeka wigi. Kwanza simtuona na filter. Kwa ino na noti filter simbira dzokera kuti ayami kase filter. Ndafana kuseka. Right guys. Say no ningo by live ka. No ningo by live ka pasna chinuka muchati yeso koma dzozina nimuone yumunhu. Zvina nenyumuone munhu guys. Zvina nimuone ka mini me. Andimaona muone ka mini me. Anzi kukinda ida sisi ipi yakapfekwa ni vawere. Yakapfekwa ni vawere kwa kunyara kana kumorosa. Nai ko amborosi vanhu. Ungutarisa vanhu usingamorosi vanhu sei. Anzi doi wangu doi unapfeka wigi. You've got your own wig, most natural wig. Hey, good. Guys, right guys, maskara seiko. Nastakata fara tuna sister. Thanks, Maita Anisha. Guys, muri say maskara say yes, KTV, yes. That was sharks. Anonzika DS. Anofara shoku repa sterek anonzika DS. Chimboyaka aripika DS. Anoda zvokuita music zvokurepa. Chimboyapa nomira pa uchabudisa kufesa kongorepa chete. Then chikuita ma drums ai. Then chikuita ma drums yomira apa. Ungorepa tuone. Andizika. Ati ndozvoriita marepa ndozvaanoimba. Marepa ndozvaanoimba. Ndisaka noita madrums. Ndoitika kuti duducha. Iwo chimba. Chitatiwe, alright. Itatiwe. Hello, bitch, you can fuck with me if you wanted to. This is expensive, this is rare bottom, this is blood shoes. Hit this cool, I can get them both. I don't wanna choose, and I'm quick, cut a needle, so the time to choose. Love, I don't dance now, I make money moves. Said I'm gonna dance, I make money moves. If I see you now speak, that means I'll fuck with you. I'm a boss, I'm a worker, bitch, I make money. Now she say she gonna do what or who? That's for now, you see, Cardi B. You know where I'm at, you know where I'll be. We run the club. Guys, guys, ina kwa kuti bish. Apana yendawa. Saka ndo tukazvoka Zakeria kuita zvimba zvinene basa rose. Zakeria kuimba zvinakana mini kana chi.
chikora pa uti doctor. Timbira zvinani basa rose. Aiwa guys nemi munotosora mchikusidira zvinhu zvakapusa izvo zvinakana nebasa rose izvo. Kana chamawa chiripo chamawa ini. Indangwa kuti hey bitch, hey what? Apana yanyu munyabuto. Ndozvongoforegwa. Tokona kudzidza chikora pamunoita zvokusora zvinani basa rose. Chomwari chinda yenyu munogara kumarumu kwenyu kwetanga mbandipa glass rangu nokuti akuda kuita zvebasa. Mbandipa Asi Friday, ka. I love this song na Charity. Zvakaoma. Guys, kana nemi mukatoti kwa munhu good kudi papa. Zvizva. Iwachi pino zve. Zvizva ibwa ipapa. Zvakaoma guys. Masikara seiko guys, mamuka seisana munani ndinjani dumela madekwana abudhi guys, muri seiko guys. Muri sei pachironga regai nditangene kupa feedback nasi Friday guys, Friday yekupera kwemwedzi andika Friday yekupera kwemwedzi vane mabhodhoro avo mabata mabhodhoro avo andika vane maglasi avo mabata maglasi enyu andika vanhu vachimwa tiri zvedu pano pachironga takatandara handiti tenge takatandara takadai so guys. Saka regai ndimbopa feedback kuna gogo venyu vakanga vari panapa nezuro. Gogo venyu vaivana panezuro vanisendera message create wa WhatsApp group. Ndapiwa link ye WhatsApp group kwanzi create ne one of mudiaries. Saka kwanzi kuti mushandirane zvakanaka pamwechete muchishandidzana muchironga maplani enyu pamwechete munogona kuzopinda ku WhatsApp group randichaposta iroro ndichaposta WhatsApp group racho. Kwai muenda kupi ku WhatsApp group mbodopinda ikoko vanoda kubatsigwa kuchekwaiwo masara yadai kunitsaya. Handitika mopinda mu group imomo mono kwanzi wigi ndeipi aiwa wigi shamari ndongopfeka shamari iyo ndatadza kana kuiaina asi ndangopfeka weni mhene koko asi chanokuzanje kuti yakanaka iBrazil ngoti zvocho ndinazogona kunyatsosvikama ndiona andizoyatsa kunyatsosvigona kusvaina chero ndapfeka mhene koko anowana. Saka anzi kuti WhatsApp group richaitwa mopinda mu WhatsApp group anoda motanga kudi kuona kuti moita sei asi ndaona sekuti handizivi hanzi wigi ndozvaita handizivi shumbares nantozi kuti ugaino asi chifrinji zvechi kuda chofanga kudai here kuda chofanga kudai kana chofanga kudi unofanga ku ainiwa nditi kuti idai so inofanga ku ainiwa kuti idai ite straight andiona. Saka ina andiogoni ku aina noona zvoku aina zvina ndizozvigoni inofanga kuita straight kudai kwanzi wigi right na handizivi guys zvewigi kuti zvakamira sei asi kwanje ndozanye inofanga kuita straight kudai. Saka ini ndasadza kudi kuti ndi ainewo guys handizozvigonini asi inofanga kudai soka guys handiti se fringe inofanga kudai handiti ndizvoka inofanga kudai hanzi ndona nemakuma fringe ndona nemaguma nai. Alright, indanangoti ndipfekewo guys ndingomaketawo wigi ndanango ndipfekewo zvondodiko guys. Wigi iyi inofanga kupfeka nana nemakuma makuru ndozvandawa mu comment section. Right. Joy chibva watanga basa chamwari stiri pano. Do you mean the fringe? Ichi chifringe ichi chofanga kudai ini guys randigogoni ku aina inangoti muone wigi imi chingoona wigi nasi Friday pano ona wigi imi munozogona kugadzisa mugona ngotenga wigi mozo aina yenyu anogona ku aina inangwa isi anditengi wigi andipfeki wigi zvokuinda pashe nokuti andigoni kuigadzira andika handigoni kuigadzira saka anditoipfeki wigi zvokuinda panze. Saka imimi vanogona andika kupfeka wigi neku aina wigi motenga wigi ihe handi yakachipa motenga wigi mozo aina yenyu inangoipfekawo ndiri muno mustadium ndakagara zvangu handika pasho panapa hanzi zvikuita zvichinda. Saka ndoramba ndichingodai amen. Ina handizivi ndizvo ina handizivi guys ndizvo zvinoita amen. Chiri ndiregaini zvaita zvaita right. Saka ndo zviripo kwai kunanzi kui koko group uri kuda kuvhurwa moenda ikokoko hanzi manje haitengwi zvainotengwa inotengwa inongotengesa intari ndinotengesa chero dombo chanotengesa ini inotengwa iyo mirawo inotengwa iyoyi. Hello sis Sonia, how are you? Iyoyi wigi iyo hadizivi tinetiwa sei but inotengwa anoda ngotenga wigi yautenge wigi chano aina wega kumberi ina handigoni zvoku aina kumberi anomaona
inoda iron kwai ndakatodza kunzi ainiwe but nandizvigoni zvokuaina. Guys, wig is a no. I know kuti it's a no kwandiri. Saka nangoipfekawo pasho kuti ndimaketewo ndemuridzi anditi ndimaketewo wig ndakubuda nayo pasho ndigere hangu pano hamunotoona ndakazvigarira hangu mumba. Saka ndati ndingopfeka kuti muonewo wig vanofarirawo mafrinja chete. It's a no. Ndozviziva kuti it's a no nokuti nandigoni kuzoiaina tichidhonza kuda tikadhonza ngetanani ndoti zvotika mawig asiriwo wig nanjida ina kubuda zvakanaka nenyaya yekuti unenge uchikonwa kudi kunyazo kuikweva kuda kukwewa kwanoda kudi ameno ukoko. Right, hands how much lile nozoya kuseri uko ndotokupa dziri pa specialist chamwana pa 100% unotoaina unotoya kuseri ndokupa price mutaurirani. Right, saka kwai kune ningirikiri yenyu ku WhatsApp group ko guys. Asi mbuya vai vanga nechemo chekuti kwai vanhu veku SA kwai manga muchifona makawanisa zvisingaiti. Saka kwai group rikaitwa hanzi name of ndimbobvisi ma screenshot watesi chavhunduka screenshot hai bo zvangu aiwa rega wadotora kuti ndinchavhunduka screenshot ndikutengesa wig imi kana maona ndapostiwa modza. Saka wanga wafunge ndo zvakatopfeka izvozvo ndo yanga akatopfeka eso wanga wati kudiwa gwadzi matopedza ndo yanga akatopfeka iyo sina kwafita wanga wati waneswa nei manosiyana nazvo. Haiwa screenshot watichambo chivhunduka tengai wig guys. Mandatora mascreenshot acho ibva matongotora izvozvo ndakatodai. Saka guys hanzi wig is a little bit not in position. Ndizvandareva handizozivi guys kuti position yacho iri papi. Ndizvandichaita sonichabviswa wig. Makomensi enyu yangu wig isi kudaga zveshow inangoda zvewig. Saka ndodikwa ndozosera mberi ndosa mberi todikwa ndodai ndizvo todikwa right. Zvondoidikwa ndashure ndodzosera shure todikwa newig guys. Ndobvisa kwai nditenderedza haiti chifuri chinoenda kumasure ngatenderedza hazvizoiti. Alright, vanenge vada kutudza kuti fringe inoitwa sei. Alright, hello SIS MELLY, how are you? ndiri right muri sei? Hello, tikunzwai? Yes, I'm not speaking Shishona, ne? Okay. Can switch vendor. SIS MELLY, I'm grateful today because you hold my phone. Okay, alright, thanks my sister. Thank you. Oh, so are you from Venda? Yes, I'm from Venda. But I'm staying with you here at Rustenburg. I saw you at the mall, ne? I just waved my hand one day. I didn't see you, my sister. Are you Venda from Venda, Limpopo? Ndiku Venda straight. Oh, mati umachera napudzi. Nda. Hey, oh, so lovely, my sister. So lovely to have you on our show. So lovely. I think you are if 60 or not 70 South Africans to call me like randomly who are on the show. Yes, last time I called you on the show, you didn't pick up my phone because even me too, I'm the one who wanted the lady, that lady, the close phone who they was detained. I'm the one also, I'm there. You were in the prison, in the cells. Yes, that lady from Joburg, what is the name? The surname is Muloi. What is her name with the name? Rosala, something like that. Yeah, Rosala, she took my money. Oh, too. I'm also the victim. Oh, how much did she take now from you? Money was 3.8 rands. And she disappeared. She disappeared. She removed me on that group. Oh. So now when you are calling her, what is she saying? The first time when I was calling her, she said our clothes is there at the border. At Messina. I said, okay, Rosila, don't worry because I'm coming from Limpopo. I can drive to Limpopo to get my orders. She said, no, the orders is not there. It's no longer there. His brother, that Hillary, is the one who's busy with the orders. Okay. Okay, fine. I said, Rosila, what is the problem? Just tell me the problem so I can see and then I can understand. Okay, Rosila, they said, okay, fine. The order is going to Limpopo. Okay,
I was a new on your group. Now I'm the victim on your group. I didn't receive any orders. She said, okay, fine, I will see what to do. She told me that the orders, the boxes, if I need the orders, I have to tell her she will give me some of the stuff. I said, no, I don't need some of the stuff because I need my own orders. Because I can't just go and fetch the orders to the orders that I didn't order. I have to get my own orders. The right orders. And I said, okay, fine. We were just busy communicating with Rosila via WhatsApp. From there, she removed me. All right. It's not only Rosila. It's not. There's other lady. The name is Rukuzo. She's in PE. Rukuzo. That lady, she took my money. Hey. How much was it, my sister? How much is it? How much is your money? I can't even tell you how much. It's close to 5,000 because last time I gave her the money, the first month that I gave it to her, she bought the tracksuit. Once she bought the tracksuit, she said, even the friends, they she said, why she sent the money why she sent the orders with the t-shirt because I didn't know that t-shirt is 3 piece. I said, okay, so even you're doing that great, is the way how the people are doing. Do you have the number for this Rukuzo? I do have the number. I just call her. You know what? She sent the WhatsApp on me. She said, Violet, I'll give you the money little bit. We are the other group with her. There's other lady who was fighting with her. She said, you said our orders is there. We have to send the pep store. I was so surprised why we said we have to send the pep store from Zimbabwe. She said, no, you didn't pay the money for the shipping. I didn't say anything to her. She WhatsApp. She said, Violet, I will give you the money next week. It was 2 weeks back. Okay, I WhatsApp again. Rukuzu says, I'm waiting for my money. Where's my money? He said, I'm the one who said I will give you the money. Don't remind me. Last time, she was acting like she's on hospital. She acting like she phoned for herself on me. And I said, I'm the sister of Dorothy. She's in hospital. She's in ICU. There's a lady. She's the friend of mine, Tandine. She's in Joburg. I called Tandi. There's someone who was calling me right now. She said, Dorothy, she's in hospital. Tandi said, Violet, who's in hospital? I said, Dorothy, Violet, stop. Dorothy is not in hospital. I was talking to Dorothy right now. Why Dorothy, she called me now, she called you, she said she's in hospital. She's not in hospital. I said, the lady who was talking to me said, I have to send the money for the courier because the blanket that I order is too heavy, it's 50 kg. Right, let's do this, Violet, right? Can you please just give me the number right now, like for this, what's her name? Rukuzo. Yes, Rukuzo, so that we can call you like now. Let's hear what she has to say before we expose it, because we don't like this kind of things, right? As you know, my sister, we are all Africans. We are staying also in a foreign land, and for you to try and do business with Zimbabweans, it means somehow you trusted them. Now for them to backstab you like this, you know, one apple when it's bad, you end up, labeling all the apples that they are bad. You end up labeling all the Zimbabweans to say Zimbabweans are bad people. You can't work with them, right? Because of 2 people or 3 people. So we just want to try and fix this, because not every Zimbabwean who are doing business are as canners or as evil as these ones, or as scammers as these ones, right? So we want to try and fix the relationship that we have with you guys, so that it can go on and on and on and on if possible. But now if they are doing this, if they are acting like this, if they are taking advantage of people like this, then it's not nice, really. It's not nice. She took my money last year. Now it's a year. And she just keep telling me that I will give you your money. I will give you your money. I give you a lot of money. The shipping, he was just demanding the money always. And I was telling Tandi, she's taking my money. And I'm not getting the orders. And then the thing that it was surprising me, she said even my orders was detained. Why the order is detained, but she was not there in that group for the detaining people. She was not even there. But she was keeping that
Rukuzo, she take advantage because she know me very well. Because I was taking Rukuzo as a sister. But Rukuzo, she was not taking me as a sister. She was taking me as a bank. Once she needs the money, she know where she can call. She know where she can just shout it to the person, and then I will jump, I will go to the bank, I will deposit the money for everything that she wanted, Rukuzo. And then she was bribing me as she can deliver the orders. There was no order. Last week when I was talking to Rukuzo, I said, do you need something? I can send the orders to you. So I don't need the orders. The thing I need right now, I need my money because you took my money. Right. Can you just please give me the number right now? Let me just try and call you here so that we hear what she has to say. 061. Hold on. 061 412 35 20. Right. Let's hear what she has to say. This is the answering service for 061. The phone is switched off, or do you have another number, or is the only number that she's using? She's doing a lot of numbers. The one is okay on WhatsApp. This one? 067. Okay, 067 713. 1175. This is the answering service for 067. It's not going through as well. Do we have another one as well? Only that two. Only these two. She's because I did call her. Okay, are you sure that she's not here on this show? She's there on your show. She's there now. Last time she was talking nonsense because she take my money and then she take advantage because I don't know what she's saying. Oh. And she doesn't know that I'm there on that group. She doesn't know. Only Tani she's knowing that you know what she said to me, Tani, you must go to the SIS-MELLY shows. Hey, right, this is what we are going to do. I think maybe if she's here, she has switched on off her phone. This is what I'm gonna do, Violet, my sister. We don't want to destroy the relationship that we have, guys. Like myself, I always tell people around to say, where I'm staying here in Rustenburg, I don't live with the Zimbabwean community. I live with a South African community. Those are my people. Parties and wherever, those are the parties that I go. I don't normally attend Zimbabwean parties for a reason, right? I'm very much comfortable with local people. Even wherever that I attend, they like me. So this thing now of, you know, them trying to ruin our relationships because of money, I don't think it's cool though. So what I'm gonna do is I'll try to call when I'm alone. I'll speak to her on my own. Let me see if I can get your number here. And then after speaking to her, I'll call you and then we see the way forward. Then if she's not going to comply, then we won't be having a choice except to expose her, of which that won't be nice now because she's going to destroy her business as well. Because now, if she destroyed me because I was trying to do something. If it was not Tandi, SIS MELLY, Tandi is the one who helped me. I don't want to lie. He said, I know you doesn't get money right now. You were hustling. I will try all my best. You to get the orders. I will buy the order for you whether you pay me back. Because now we are crying because you doesn't have money. She bought the orders. Tandi doesn't know me. I don't know Tandi. She bought the orders. I said, Tandi, can I see you where we are staying in Joburg? I went to Tandi's house. She gave me the orders. I said, go and sell it. While you sell it, you're going to give me my money. Right, no, just give me a chance. Tomorrow I'll look for her, I'll try to talk to her, and then I'll call you as well so that we can have a conference call and see the way forward. And then as for Rosala and this other Tosi that she is with there, we're going to try and have that show again. Okay, we'll make noise to them up until that man is out. I've got a lot of information about those ladies, a lot of information. But you know what I had said, as human beings, there is no need to reveal this other kind of information. But I think if they keep on doing what they are doing, because the other one promised me next week, SIS MELLY, Wednesday, the goods will be out. If up to today the goods are not out and they are quiet, then I think it's high time we take this to another level. Okay. Thanks a lot. All right, thanks, Violet. I'll call you tomorrow. Okay, thanks. I will appreciate it. Sure. Hi. But Mazimba Chico nemi Mazimba.
chii but munoziva guys ndireka mutionesane pana pachokwadi handichika reality as much as chida business ka guys munyika matogara musi munyika medu andi togara munyika mevamwe vanhu zvokuti mukatanga kana nyaya dzevazenophobia ka these are some of the reasons dzavanoshandisa dzisina kana nebasa rese kuti vanhu vaimbavha ngavadzokere kumusha kwavo handiti ofucho unowana vanhu ava vari 3 4 5 vakatsotsa munhu the rest are good hati mazviona the rest are good 4 5 people vanogona kuita kuti paarea pave nehondo yekuti vamwe vanhu vasina chavanoziva vadzingwe kana kuti vade kupiswa nematai vasina chavakanganisa. Why mazimbabweans tichidaro? Why can we not, okay fine zvinhu maybe waita mistake kana kuti haunakwana zvinhu kazvadii, why can we not compromise handitika uchitaura nemunhu kuti handina mari yako ndichakupa ompowo pashoma sekuti munhu angabvuma kuti onipa pashoma omupa bareke pashoma shoma. Why are we doing this as to each other? We are all blacks, we are all sisters men. Why are we doing this? Why are we doing this? Are we this evil now? Could we go around taking people's monies and we don't pay back? Guys, we are all trying to make a living, right? We are all trying to make a living. Tese mwana mwari kuasila asili yake kutararama anti mwari kuenda kuma shifts mwari kutengesa zvino nezvino mwari kuita chino mwari kunohodha kuteki kwete mwari kuhodhera ise iye uyu anenge asingazivi teki ari munhu anohodha kubva kwamuri but now kana makudestroya business racho muchidai so saka muda kuti zvidii. I think ndine marana ekuteka about 4 vakandinga SIS MELLY chimaketewo ndakaramba ndikati handikwanisi kumakete because ndinondipandukira mangwana vanhu ekuteki hamuna penyu mbiri yenyu yanyanyisa tichazivi kuti ari right neasiri right ndeupi makutotichoresa guys. Kana wapinda mubusiness hazvidi kuti uite chimbavha chiita straight forward kwangoita business rekuba hazvibudi kana uripo panapa pakudzo wakateereraka this is not right get hold of mixer ngatisolve nyaya iyi. Kana uripo rukudzo kuexpose kwakaipa because the moment toko kuexpose ka unodestroy business rako wega ndokuti uchakuposta nagoishia igotendera igodi. That's not nice. Uya kuseri titaure kuseri tisolve nyaya iyi na violate umpe mari yake back simple. Vana Rosala chandoziva futi vanenge vachiona show varipo vakavanda vakadai. Rosala, you are getting what's coming to you. Rosala na bro wako muri kuzviwana zviri kuya kwamuri. Hamungatauri kuti mungada 2 years uchinzwa magudzi akabatwa kubhodha. Antika and clearly kutonyarira kwenyu you now know kuti magudzi akuna. Makarova mari dzevanhu. And that money makatoika 100 and something thousand yamakatora. It's a lot of money kumazimba. Nozonenge vachitoyasilira muno. Kwamakuda kuti tishisana kusiriko vasikana ina ndina chikwere ndina box rangu ramunaro but ndakutomirira vekuteke vamakatora mari dzavo because they are trying to earn a living. Kuna munhu akatengesa kana motikari cheche kuti atenge kuhureza mari start kuti atengese zvinhu okupa mari iwo otora mari odla zvinhu zvevanhu. Umwe munhu akatobatsa kana imba secollateral kuti akwanise kupuwa mari kuti atenge business iwo ongotora wodya wodisappear. Come on guys, and musafunga kuti zvinopera zvakanaka. This will end in tears or it will end in mugomba. It will end in mugomba riya 6 feet riya. Bible sokora mwari charinoto ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira makaita chakaipa makazviitira mega zvezva muri kuita muchivanda vanhu nemadzavo muchidika. You are applying your own death, you are applying your own misfortunes because muri kuita zvakaipa kakuvanhu vari kuchema nemasenyuka muri kuzviitira. You are not fixing anybody. It will come back to you, trust me. Zvichakudzokera whether you like it or not. Zvichakudzokerai. Ipai vanhu mari dzavo. Ipai vanhu mari dzavo. Kurarama neumbavha nechitsotsi. Kurarama neutsotsi nechimbavha. Guys, chitsotsi chichimbavha ichizegani kudzei. Munochiita 5 years muchibudirira ka. 5 years dzinoita uchibudirira. Uchiti zvangu zvikuita ndandibatwe. Munoza one day gava rinosudambura musungo. Only one day. One day gava rinodambura musungo. One day chete. Hakuna chinoitika pasi pezuva chinogara chakadaro. As long as uri mupenyu chete ka zvichakuipira one day. Zvichakuipira. Ityai Mwari. Musatya henyu vanhu asi ityai Mwari. Nokuti maitiro enyaya haana kids. Maitiro enyaya anotoshoresa, anonyadzisa. Ende anobva ashoresa maZimbabweans ese nevasina chavakakanganisa. Azvipere mushe ndochokwadi chiripo ka guys. Mungangosdika nakudika azvipere mushe ndochokwadi. Nyaya dzakadai azvipere mushe idzi. Vanhu vacho vari kuchema vawandisa guys.
vanhu vacho vari kuchemana nyaya dzana Rozala ava neive vamhene vamarana nyaya dzacho dzawandisa guys. Marana handisiya kuti dambudziko renyu riri pai Marana, and I don't know kuti chii chinenge chiitika kwamuri, but this is not cool really. Maybe one day muchazoudzana henyu maona zvimwe zvinhu zvaitika kune mumwe ari padhuze nemi zvaiita close to home, ndo muchazoona kuti zvinhu zvataita zviya makuita repetition yema-Nigerians yekuti kwese kwese havachadiwi nenyaya yekunzi madrugs ichi nevari right havachadiwi. Ndokwamakuda kutiendesawo isu tisina chatakanganisawo. But guys, inangoti ndidaridzi handizivi. Yes, Anna Tavengo, you are right. Mazimbo anogona kutokusikama, tinogona kusikamana pachedu, kukudubura pachedu. Chimagina kana vakukudubura kune vamwe vanhu kune dzimwe nyika ke. Kukudubura pachedu makambona ti mujobeki mwana bata mukunzi vakawanda Mazimba. Makambozvinotiza. Tina kudzana chokwadi makambozvinotiza. Utonzi ndipe mari nechinja unzati uyu munhu ilanguage yekumusha uyu ari kudhobha chizulu ichi uyu ndio kumusha ndio vanokutorera mafoni vachitokubata huruweki mujonu. Amen. Inakoti tidaridzi vana Rozala nemwe wako you are mothers, muri vana mai chekutanga before you became mbavha, muri vana mai, muri vakadzi, muri vanhukadzi. Umwe wako yana zviti ndiri musavadha. I don't know savadha ichi ndo zvainokudzidzisa here izvi savadha kuti fambai muchitora zvinhu zvavanhu muchitaura muchinyepa muchidi muchikonaiva nematsotsi vana Hillary mambavha anozika mabheti bridge uko. December ari kuya muchazvivarira kana mapemisi acho, muchazvivarira kana mapemisi acho waya nezvinhu zvamuri kuita izvi. Zvisinei iye yana Rozala chaibata regai mangwana timbotsvaga mukadzi uyu Rukudzo tonoti Rukudzo uyu tingamuwana here ape mukadzi uyu mari yake. Antika musati I always say kuti kana usina mari ka chokwadi achikutsukama ukaenda kune munhu kana umudza kuti andina mari yako but ndakupa ndichakupambidzana mbijana uchimupa antika mbijana mari yake andimazvona zvinotobuda pane kungoti kubva wavanda aiwa kwai musapinze stare church totoripinza stare church nokuti iye uyu munhu wenyu ndiye akasvibisa stare church. Handimaona ndiye anenge akasvibisa stare church achitaura oga aitaura palive pano kuti indinopinda hangu savadha ina nditombonyepi kuchita vamwe vaimureverera mucomment section kune vamwe vaimureverera kuti aiwa tomuziva chokwadi nhasi munonyarirepi munonyarira kupi akati ndopinza zita ndopinda chechi ndozodidi ndiye akadrega chechi kuzvo tataura zvezva kuti wani munhu iye uyu Mazimba ari kuita izvi teta kunzi tese nemi musina chamaita tese teta kunzi takadai ndozvatenge tichireva izvi. Amen guys. Yango topic yazongouyawo antika nekuti pafona our sister uyu munomu anditi akataura zveSDA enda ndakuzvifungira ini akataura pano akataura ega stare SDA ega pano indinopinda chechi akati ndopindira kuJobek. Amene kwakataura uku hapana patazviziva saka na vesavadha Jobek kana muripo vesavadha Jobek kwacho kwakati anopindira kwake mai kuda mudzimai wedhoka. Ameno vafundisi ndai munosa kwafundisi kuti kune munhu wanyangadza stare duku indai munosa kwafundisi kuti kune munhu wanyangadza stare duku akusvibisa chechi yedu. Vafundisi vambomisa pasi peshamo, vafundisi vamudedzi vamugarise pasi kuda ndo vanoteerera vafundisi kuda hateereri vanhu anoteerera vafundisi. Amen. But zvakatinaka titaure masitema machechai kuitira kuti muinde kunotaura kuti vedu mukutikanganisa mazita zvinhu zvamuri kuita munoudzana kuchechi ikoko kuchechi munoudzana ikoko kuchechi. Right. Nangoti nditaure guys ngatiche muchiranga muchanga muchizata nsati mane mapemisi yako expire. Mapemisi yako expire ene mukuda kurenewa. Tundideke twafana ndoto munongonyimi zvezvoitwa maNigerians izvi. Aiwa ravira anotozika mwako kuJobek vanotwa vakatobvaucha vakaona kuti tomuziva anopinda ikoko kumurume akandonza nechinzvimbo naiye ane chinzvimbo muchechi imomo untu ane chinzvimbo kuchechi ikoko kuJobek uku. Right. Ndangoti daridze yedu ipapa guys. Right guys, nasi Friday handichika confession guys nditreo makorokoto vasikana nhasi ndiri pamalessons pafoni handiti paZoom nemunhu wangu anondidzidzisa kubika mafuta vedweka ndagona nhasi takapodzidza takapota vese lekutanga
saka nhasi tikaita kainda ndikati rega ndichita ndoga ndione kuti haufa zvinobuda here maoil emasports ndamanager guys. I managed to oil emasports. I managed to guys ndoga. I managed to guys ndoga. Saka ndikuenda guys, ndikuenda right. The pigmentation vandofunga takuda kusvika chaipa mudzi antimaona pane imwe iri kunzi yatiri kunzi ameno tichaona yatiri kuchida kudziswa iyoyo inongomirira izvozvo zvemavara nemapigmentation antimaona. Saka tiri kusvikako natural herbs, no what no nothing, no funny things, natural. And ndachiita ichi ndachiita ichi. Saka so far angu andaita A2 aya ndagona 2 ndane 2 ndoga ndane 2 right. Tike tichinda takadaro chipinda takadaro chinda kusvika tasvika right guys. Nhasi tirega itimboita zveconfession anditika thank you Rose Savannah but imbomirai ndichiri kure Natasha imbomirai ndikuda kufundisha imbomirai ndinoda kuti mugozotaura kuti SIS MELLY takavaona vachitanga takaona vachitanga but ndinoda kuti mugozotaura kuti takavaona vachitanga ndoko havave uku ndiri kuindanza ndatanga mirai ndimwe hakuna munhu nemunhu achaona futa rake munhu nemunhu achaona futa roenderana naye munhu nemunhu ndikatiri kuinda kwaka unochadyiwa komari mazima rakawanda asi unonyatsona kuti it's worth it tiri kuenda guys mumwe nemumwe chero vatema vanoda kuita glow ndiri kuuya nezvinhu zvenyu ndiri kuuya ndipei mukana ndipei nguva ndiri kusvikako umwe nemumwe ma-stretch marks ndiri kuyako kwese muchasara muri flawless mumakanda enyumu muviri ichasara isina kana madzvanga kana ma-stretch marks muchasara makati chero madhafu akadi muchaipfeka semikostewo ndiri kuyako mirai ndiri kusvika mirai zvenyu ndiri kusvika zvenyu hadondiwari ndiri kusvikako right. And the natural ekuti ndokutengesera ndakafara ndakatsinzira kudai ndipo haumbodza kuchini chikaenda zvotandazodai because these are natural herbs, natural things. Saka guys tichagona saka mirai mirai ndikuya mira range ichakona yose mwana munengo mirai guys zvichaita right. Saka guys hanzi mirira emasamba ari kuuya masamba ndochi but anyway tozokuona kana handine nchikupai ndichakuintroduce one ndichazovhura kashopo kaneka kasherefu kumashure kaneka kati da type ndinenge ndozokubikirai handika ndichikupai ndichazoda pai madistributors pamberi apo chimbomirai guys ndinyatso kusvika pandoda kusvika ndinyatso kusvika pandoda kusvika ese asiyane awande handika then ndichazoda yachida madistributors anobva pano padiaries kune vaya vanoti hatishandi handika madistributors ndichikupai muchitengesa chiwiro na percentage muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzamunenge muri ikoko handitika muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana chikupa usati zvochema chitupai handakupinda semwana mwana wokuya palive wakusora nezuro uyaya andifonera nhasi womurume wake wokuti kwai murume wakatora muchanga anakamitsisa wandifonera nhasi achiti kwai handina voice note regai tione ndinenge ndine voice note mani mirai muwe varume ava vanogarisa mudhishi varume vanogarisa mudhishi manje mirai ndikutsvagirei voice note rake rafuma kuisa akachifona kubva kuma5 ndakavata kunyatsona kuti mwana uyu kawo ari kunetsekana haana zororo handimazviona saka vechidiki itai kuti muwane zvokuti muite aripapi kumwana we right nzwai SIS MELLY mamukasei kuti sei ya ndaida kuona kuti anondipindura kuti chiimo mumaoko but andipindura kuti musikana yangasiyani naye so ndodisaida hangu kubva sei handizivi kuti muchandibatsira zvakaita sei ipapo ndadisaida hangu kusumuka ndisuduruke pachakanaka pasina kurwiwa pasina kuita sei ndangoaccepta zviripo vhele kuti kudiwa handichadiwi saka ndosumuka handimazviwa akati wakavhunza murume nezuro kuti saka murume akati mukasikana wangu handingamusii iwe ndiwo ungatoinda kana uda kuinda zvataitaura kuti zvinhu zvagara zvakarongwa izvi handimaona saka achiti ndomuda murume wangu ndozodi hanzi wigi vedu wembosana newigi yangu kana asikana vedu nai vedu we kumadi kumbondisana newigi yangu ndeye kumaketa wigi ndeye kutengesa imbosana newigi vedu we zvinoti ndishungurudzira wigi iyo inaye asikana
Anyway, Joy. We only pay wig you, eh? Siso rangu weku wig. Siso rangu weku wig, kwa wig. Mutangu shelefu, ndakadai. Mutangu shelefu, ndakadai so kunyasuko. Chile go right, leave it. Ndete life, ndakadai, we leave it. Leave it. Seka namba zangu zipo pa page or leave it. Ndete life, ndakafeka chiyechi chizipo. Shebasare. Hey. Ani maona. Saka ndabvisa chiwiki. Ndabvisa chiwiki kuti chigara nechipulling socks. Handu zvamoda. Mukaenda papage munoiona. Ani maona. Right. Saka musikana yakaso akanzi webare uyu. Akaso akanzi inini kuti charamba kugere pano. Hands I pfeka yenyu wig. Video ndisiye video. Zvondodiko zvomondi confuse na diaries. Imindrege. Zvomondi confuse. Nditi wig pfisai. Ndisiye. Ndipfekere maklasa ndinyatso kuona kwazvo. I think that makes sense. Right. Anti maona. Saka musikana murume akatina ndichadi nezvako. Saka ani mazvona azvina semasi. Ndomboda kuya. Maziso acho ndeye masaina. Saka guys, vanhu vechidiki ndiri kuti itai zvekuita. Tsvakai zvekuita, tida kuempower pano guys. Kana mune mabasa muri kuita, antika amunawo amuri kuita kana kudii guys. Itai kuti muningirire, muuye panapa muuye pano mudi mupe wamwe mabasa vadi vatengese vane zvokutengesa. Tichakupai muone zvokutengesa. Uzvishona vachita chitsotsi. Imchona muchita chitsotsi zvitita kuzamai panapa. Muda kuita chitsotsi. Hamubatsiriki. Vanokumushanda zvamunonetsa. Hamubatsiriki ndezvamunonetsa. Anoona? Hamubatsiriki ndezvamunonetsa. Kai bvisai chisocks. Ndochipfeka chibhandana changu ichi. Ndochipfeka kugara pamuti ndichibvisa. Ndochipfeka chisocks changu ichi. Chisocks changu guys ndochipfeka. Right guys, saka nhasi takuda kupinda munyaya yedu yanhasi Friday. Andika nhasi confession day reururo handei pa program. Confession day reururo nhasi panenge pasina kana maadmin pano. Maadmin emazivano ari kufarira nyaya dzemubedroom lulalula chaiko. Vanongoshayikwa panapo uchiya kuti zviri kufamba sei ana Andiserina. Andiserina muchiri kuda lulalula here? Zvana Andiserinawo futi. Izvozvo uchati varipi? Kusha kuti vari kupi Andiserina naCheri muripi? Aiwa tichita ndibvisizve because ndiri kutengesa. Tichita ndibvisi because ndiri kumaketa zvewe. Hautanga ndiri kumaketa Bruno Furnitures. Furnitures esa apa endai munotenga furniture kwa Bruno. Right. Saka guys, toda kuti ticonfess nhasi antika tipinde mu weekend mutigopinda muvhiki rino tisina chigumbu. Kuchengeta grudge kwakaipa, kuchengeta chigumbu kwakaipa, kuchengeta zvimwe zvinhu zvakatika kudhara guys vanoziva kuti zvakanga zvakaipa asi wakazvichengeta. It's wrong. Saka panapa tinoti chimanzi naMartha Sivanda I am new. Yes, SIS MELLY. Oh, welcome Martha, welcome Edu Israel, Martha Sivanda, my love nema likes. Tinokugamuchira. Alright, Elvina. Tinokugamuchira Martha, tinokugamuchira pa family diaries. Tichiti aiwa tinokuda ramba uri pano nodza zvakawanda. Nditika tinokuda Martha. Anditi right guys, saka confession day redu nhasi kana uchida kuconfessa zvauri kuconfessa kuda zviri kutoitika presently mumba, unoda kutotaura zvakuda kutotiudza zviri kutoitika mumba mako zvine murume, hauna mufaro. Anditika hauna mufaro pamwe kutochema izvozvi. Anditika this is the platform, you are free, we don't judge you pano. Anditika tinoteerera and we sympathize with you. Anditika Bruno ndewe kuZimbabwe, we sympathize with you. Toteerera kwauri, tomira newe tona tingabatsirana sei. Anditika pamwe izvozvi kuda madeko chikuda uri kumutwa usiku uchizviona wamuka uri wave kuningiki kunonzi kumarinda. Ushe kuti wakasvika sei kumarinda ikoko kwanditika atizvinyadzisi, haisi mhosva yako hauna kumuka uchida. Anditika kune forces of darkness anenge achikutora kuda ndeve ukama kana kuti ndeve next door amenu. Ndopekutozvitaura pano, totsvakana nerubatsiro pano kuti wobatsirika sei. Kuda wakanojoina zvekuma marine spirit uku. Antimaona
kudengo nengove kuzvo kuma marine spirit wakajoina uchifunga kuti kudai game kana kuti ifani handimona kuda urimo muchibasa chekufamba ichichana Johnny Walker handimona kana kuti wakamboda kuti ukambochita chekufamba uda kukonfesa zviri kungokudya kuti ndakambodai gara gore riya zviri kungokudya handika chiburitsa zviri pamwoyo zvidi zvipere handitika chiburitsai zvipere saka vanoda kufona andiserina nhasika nai mukoma rags mukoma vashadhi muripi yempine namba apa yempine namba mukoma vashadhi right saka guys ndavhurira mukana handitika this is a mature page want we listen we talk tobatsirana toonesana handitika tochema tese toseka tese handiti vari kuda kukonfesa zvavo handitika this is the time malies ndavhura ini namba sori yenyu namba ndiyoisini musoro inosikama nayo vandiri kudedza mukoma rags ndivanoziva namba zvomukoma rags nhasi ndofunga vakati hadisapie hamina kuti vaindepi ndofunga vainda namudharabhobho wavo handimaona hanzi hamuna kubhuracha musiro ndochi ndandakapfeka wigi maikim izverezvi ndandakapfeka wigi ndatobviswa wigi pano antimazviona right saka malai ndavhura guys malai ndavhura ngati fona itinzwe kuti zvakamira sei pada ndimai vako chaivo chaivo mai vako vakatokutamba rafu vana mai ndahwa nenyaya dzana maidzi ndahwa kuinbox nenyaya dzana mai vana vari kuchemana namai kuti vana mai vatikuvadza vana mai vatikuvadza kuna vamwe mai zvoda kutengesa imba yemwana vasina kupiwa permission izvozvi mwana ari kuchema ngatitopina waita hako simaposa ndokungwarira kuchakuita admin andimazviona saka ndozvatechida titaurirani tibatsirane tionesane handitika malaini ndavhura vanoda kufona itinzwe hanzi ndoreurira kusvosora shati right vanoda kufona itinzwe fona itinzwe problem yenyu ndeyekuti ipapa pamunenge muchitoda kuzama kunyara vanhu muchinyara vanhu vasingazivi apa chero uchifona unongouya nevoice rako hautomboikana nefesi hapana nekuziva ukada kunyara vanhu havana haubatsiriki ndiwo unongosara uchingoti kwai ndonyara vanhu hamungambonzwe mose apa pamose makadai so almost 800 hakuna confession kunyepa kwai muri kumwe iyo yemaziva ese handimaona izvo zvamwenyu mukutochema right now mukutochema hazvina zvinotomira mushe pakuti uchichema uchiudza vabi yako kuti vede zvondona ndakadai ndiri panguva yakaoma ndiri patai ndibatsireiwo ukutonyara kuti hanzi ndozo kuti zvovoisi rangu uchahwikwa nemabhururu kana kuti nevanhu vefacebook akazati ndini saka zvikazodai hazvishandi zviya zvezvo ndo zvisingashandi zviya ndo zvisingashandi zviya right vari peroda kufona right ndongoita 5 minutes ndikaona pasina fona yangu ndochinja topic yes chipo mombe chena ndongoita 5 minutes ndikaona pasina fona atochinja topic right got your phone big all right hola hello confessa yenyu maitwa yenyu naikola ndakumboona pacha ndanzwa ini kana ndanzwa hapana
Handle chandanzo. Alright, call hello. Hello, Maradini, SIS MELLY. Ndiri right muri say enje. Iripo Maradio. I want ndiri right. Ndango yoni nyaya yangu inogara ichindijira moyo. Iri consent nekwandakarorwa. Alright. Pandakarorwa ndakamitisana nemurume wangu ndichiri ne 20 years turning 21 enda mwana wokutanga. Saka ingondivanzira asingade kundiudza kuti mumurima wavo makamira sei. Asingade kundiassociate nedzimwe hama dzake. Chokwadi chakazobuda pandakapona mwana wangu. Ndobva mwana wangu akashaya. But madoctors havana kunazoona kuti problem yacho yanga iri. Asi aingoratidza kuti anga asina ropa. Saka ndopakatanga ndiudza zvekuti because before vaimboti mbuya vake vanobata-bata mai vababa. But then later mbuya vaye vakazofa. Iye aingondiudza kuti pane vamwe vanhu varipo kusvika azobuda pachena kuti ndimai vake. Ndivo vanodi bata-bata. Saka pandakaroorwa imwe brother yake yanga isipo yanga yakauya kuno kusouth state chiro Zimbabwe. Pandakazosangana nayo ndauya kuno first time. Ikandiudza kuti pamba penyu maimboona here pane zizi. Tikatoti kuzi ndobvawo kudwero kwenyu. Ndaigara Riverside. Saka pamba pedu padhuze pane mamiti hopo. But ndakatawaridi kuti kowaizizirira kuti kana kwadoka rinouya padhuze nepamba. Brother yacho ikatondiudza kuti zizi iroro ndo messenger inenge ichitotumira information. Muri kureva kuti mirai ndabva ndamerera. Muri kureva kuti mukoma wemurume wenyu paakazouya achisangana nemi for the first time. Munin'ina. Alright, bamunini. Ndo paaikudzibvunzai kuti makambona here zizi kumba kwenyu kuvabereki venyu mimi. Kumba kwangu nemurume wangu wataigara. Alright. Saka vamwene ndo mai ndo vaitumira zizi kwamuri mimi. Hanzi ndiyo messenger yavo. Hanzi ndiyo nenge ichitosvitsa information because vaitoziva nyangwe madates ekuti ndichazvara rini but tatinambovaudza. Saka ininiwo mai vangu vanopinda kupostori kuvai vakaenda vakaudzwa kuti mwana unofanira kufa nenhumbu yake. Saka ivo havana kundiudza mai vangu vaingoti shandisai zvitaiso vakaita kuti paseparate because vaitonzi one anofanira kutofa either mwana kana mai vacho. Mai vangu vakati zvinani wangu mwana aponi chiro mwana wake akafa asi iwo mwana wangu ararama. Saka zvese zvakazobuda ndatopona. Saka ndakazobva ndakuenda takaenda kunogara kune imwe nyika isiri Zimbabwe. Then patakaenda kwatakaenda murume wangu haana kutombotaura vabereki vake kuti varipiwa vangomutsvaka pavakambodzoka aida kugadzisa mapapers. Vangotoisa pressure yekuti uyaona basa because angaita 1.5 years asina basa. Ndobva taenda kunyika kuya akavanyepera kuti ari kune imwe nyika. Aisiri kwatatiri but mamwe mabrothers akaitozviziva. Mamwe brother yacho iyoyo kumbotiudza izvozvo because mabrothers ake haana mati. Saka 1 minute unemjura na 1 minute anenge ari kusaidi kwavo. Anongochinja masaidzi. Akavaudza vabereki vacho baba vacho kuti mwana wenyu ari muno chichichi. Mumwe munin'ina wacho last born because vangori vakomana vatatu chete. Akatoti handivazivi handizvizivi kuti vari muno but aitoziva kuti daiva tiripo same town imomo. Saka ino chinondinetsa nje kuti izvezvi vana vangu havasati vakamboendawo Zimbabwe havatovazivi, havasati vakamboonana navo. Inini wacho zvinozvi handisitombotaura navo, ndakavabloka. Ndinombotaura navo but then panongopangoitika zvinhu zviri fani ungotoona kuti unoziva kuti ukazoitwa zvimwe zvinhu ukatsamwa unopedzisira wazobuditsa mashoko asiri. Okuchi unongochida that respect because zvikazobuda zvakwauri ini muroora zvoita kuti wakundipuma chakati. Saka ndakangoona kuti best solution kutongobloka. Saka namakavabloka apa havabvunza here kuti mavangotaura here kuti mukundipuma uroi makandibloka sei? Vanotaura nemwana wavo last time vakamuti ndoda kutaura nemudzimai wako. Mwana wavo akataura iti muchataura naye kana ndagumba.
asi I think vaida kuti vape number or something avabudirani pachena vanongoita hide and seek avabudirani pachena. Saka mwana wenyu ane makore mangani mukuru izvozvi? Ani 8 years. Hazivi mbuya vake? Havazivi, vanovaonera papikicha. Nenyaya yekutya kuti mwana akaenda kwanodliwa? Ini kwedu futi hatoendi because anoti vakangoenda kwedu zvino vanotozviziva kuti vauya. Saka mai vangu last time pandaida kumboenda vakati hazviiti, vana vako vanozoya vakafira kunoku zvozoita nyaya. Saka usatombouya navo. Saka vakatovaonera vauyawo kuno. Saka murume wenyu mimi ari kuzama ari kuda kuzozvigadzirisa sei? Ari kuda inonetsa naimi, unovaudza kuti kudii nyaya dzeuroyi mai? Vari kuplani vari kuti ndeipi baba kwenyu? Hapana, vanongoti tongogara takadaro zvazvongori because last time vakamborwara zvokutoda kufa mwene wangu. Mama yavo ikatifonera kumba kwedu isu kuti vakangoshaika isu tisaenda kufuneral kwavo because tichanourayiwa nekuti hatisi kuvaona vachirwara. Ndikamuudzawo shoko kuti ndoshoko rabva kumba kwedu kuna mai vangu. Iye akati handiendeko, handisiri ni doctor, handiendeko, ndinotumira mushonga nemari asi ini handiendeko. Saka vakazouya muno kwatiri, vakazouya kunimwe hama yangu kutoti azoenda kwangaenda kune vamwe profeti kuchechi kwatoenda. Akavaudza kuti mai vangu ari kurwara, ari kudai ndifapiwa mvura yakanamatirwa mvura aenda nayo kuti uye akanovapa ndofa vatopona, vakatopora zvavava vachirwara iro. Saka indaimupusha kuti budiranai pachena kuti ngatigadzirisei zvinhu. Akanovaudza, ari kuti akavaudza kuti ngatigadzirisai zvinhu zviri kutekinetsa. Ivo vakati saka muri kuti ndisu tinozviitisa here? Iye akati kana imi musirimi saka isu ndisu tikuzviroya. Hanzi zvakangosika zvikapera ipapo. Ndamerera muzi vakai, ndamerera nenyaya iyi, ndamerera. Asi naimi mai avava chaivo chako kana vana vakuita kunyangira kuenda kuna kutaura namai nenyaya yekutya urei hwamai. Naimi vana mai tichiri vana mai vakanaka here zvokuti mwana anotya kana kuita ku ini zvavo ndezvemhuri, haisingori mai vake nababa wacho nekwaba mukuru, ndezvemhuri. Vanotori nekuroya uroyi hwomudzinza. Ndezvemhuri, like they pass from generation to generation, I think. Zvino zvazvinodaro kuti generation to generation, imi hamuzotyi manje zvichauya kuvana venyu? Bamunini vakayapa vakadzokera vakati handinda kuda unotora for next generation, ndindu unozvitora. Vaitotaura vachidaro, vaitodaro kuti nemuromo wavo? Tinini ndinda unoita take over. Tikavaudza kuti aendai munoita take over, muchadya vana venyu. Saka apa murume wangu ndio wega nevana, vamwe vanini nachoisa vana vavana. Mba menyu ndimi mega mune mwana, vamwe vese havana vana? Ini murume wangu ndiye wega nevana, vamwe vacho havana. Inini kwedu kwandobva tese taane vana kusvika nelast born itori idiki kunena bamunini wangu but yatova nevana 2. Susu kwedu kumhuri tine vana tese, mai vangu vane vazukuru kuvana vavo vese, but murume wangu chete ndiye ane vana, vamwe vese havana. Asi vakaroora? Vanogara nevakadzi. Zvandityisa nezvokuti kuti kwai mwacha kudii? Ane mukadzi wokuno kwatogara kuimwe nyika semuZimbabwe. Kuzoti ndoda kutora inini for next generation, ndoda kutora ini naimi because havana mateka, vanenge vachiti tormentwa because they are tormented. Havana vatormenta, munongozva zvamai vane control, vabereki vane control because ndo vanozva kwavakaisa rukuvhutiwa, vanocontrola. Even murume wangu akayanzwa nekuchinja mabasa, aiva akatombova bloka, taitoti kana chifona totanga tanamata satafona. Mumwe musi akangofarisa akafona naonamata, the next it was Friday, Monday aitosvika ainzi basa rapera. Aitozva kuti akataura nawo basa rinopera, ipapo para rapera foni yavo ingaseseted through. Musi wongoti nasaona basa because it was November I think pakapera basa, akatozwana January yacho achimumukira nasaenda basa vakatotanga kutofona asi pesa pafoni yavo ingaseseted through. Saka izvozvo makatozidongorera mazizi avo izvo tichitaura pano? Izvino zvaasisina control because nekuchechi kwatoenda because vaitotudza vanotokuita vachikutipira kuti kuchechi kwamuri kuenda kwazvisina power. Kuchechi kwatakatanga tienda
pachechikonya kusisina simba but kwatane zvinozvo I think vakasichaurina control over my husband because zvaisimboita madzikirira haachamaiti and even zvinhu zvako zvakuendeka nyamara yapa harisisipo but inini vakanditadza vaida kundiuraya ndini pandakabva unopona mwana ipapo because pandakanopona mwana wechipatara ndakaita madzikirira ndiri muchipatara ndikasvitukirwa nechinhu chinenge gudo padumbu pangu but I was half asleep nanisiri nakurara zvezvokuti unongoita ngoti wakasvinura but nga wakarara ndakarwisana nacho chikaenda ndopakafa mwana ndakumba ndikatanga kunamata mazuva yaindainamata asingaiti ndichingonzimuka unamata ndisingarare ndakaita zvinenge wiki ndisingarare ndichikunamata but ndainge ndoda kurwa nasatani ndidi kurwa nemunhu because nendoo ndine zvekunzinza rangu zvinenge zvichinetsa zvinenge zvisingadi saka ukada kuti utinamate uchishandisa zita remunhu pamwe haasiri kati ini ndingozva kuti zvinhu zvakaipa zvose zvinobva kuna satani saka ndinoda kudhina nesatani vakauya vari chigrupu mazuva enasi andaziva kuti vanhu vanoshanda vari chigrupu vanongoti vari chigrupu vanotodla vanhu vakawanda vari chigrupu vakasvika ndichinamata vanhu varara pa ndichinamata ndikavaona nepawindo vakaungana vakatanga kuti mungatisedzera kumunhu anonamata ndova mungatisedzera vakavabatirana vakatanga kuvarova vakavatakura vachienda navo saka vanhu ikoko kwacho kwavanobva vaingoti pese pavasangana vakati ndiye mukadzi wanhingu utotanga kuti takamuhwa nembiri yekunamata then ndakazovhakachira after 2 years zvaitika izvozvo vakasvika vakandiudza stori iyoyo senge zvakaitika kwavari zvandakaona inini vaivondiudza senge zvakaitika kwavari ndikangoti oho ndikatoziva ndakutoudza murume wakatoti vachitoda kukonfesa kuti uzive kuti zvawakaona ndizvozvo ende chiri pari kusvika pamainini ndepekudai you cannot iwe semuroora wakwanisa kupindura nyaya dzemushami vanhu vanoziva iwe uri muroora wakwanisa kupindura nyaya dzevanhu ende ndoda kugara ndatokupa tipu patinorasika isusu vanhukadzi handiti kuona tiko zvine murume wako muri kuzvigarira muri 2 muri kuita zvemhuri yenyu kwamai kwamuende usasvika pakunyanya kufarisa pakuti murume akatanga kutaura kuti mai vangu zvakati wodayirira uchiti mai vako vanoroya handiona mai vako vanozoroya ndo vasodai usanyanya kudaro kana iwe ingoteerera achitaura nokuti chinoitika ndechekudai so mwana wamai avo handiona ndi mai vake mangwana unofuma akazva kutora kuti vamwe vadiki vanombopandukwa achidzokera vachipandukwa achigadzisana anofuma mangwana kusaidhira mai vakaitwa zvanenge tone mushonga anonodurumira kuti kunge iwe ndiwe wazvitaura handiona oudza mai vake atombozvitaura nhasi achifarisa munin'ina wacho mumwe aripo achitaura zvaanochitaurwa nemumwe munin'ina aripoko angati hanzi makagarirwa kuno musatombouya henyu munin'ina wacho akutoti kusvika rini tisingaende ini ndotoenda ndakatowana pekugara pakanaka ndinoda kutovatora ivo mai vavo zviti ivo mai vada kutohwarira kuvatora mai vavo kuti vakuti hazviti ndatoona kuti paada kutondiisa inini panguva yakashata panguva yakaoma ndikataura anything negative zvosvika zvichinzi ndini chero inosvika chinzi ndiwe ende mwana wavo chero vakazaziva kuti mwana wavo ndiye akazvitaura ka mwana wavo vanogona kutomuregerera votekiteki newe kuti ine mama mwana wangu asi akazvitaura aiudzigwa nezimukadzi iri ini ndovhana kutoti aiwa mamunini zvamuri kutaura zvakanaka izvozvo amuri kutaura zvakanaka asi kana mucheze ngemauya navo musazoita kuti vauye kuimba yevamwe makuchidhaifeta makuti ananhingi varuku imi michibva imangovatora mungogara navo chirega ndikudze munin'ina iwoyo futi muromo iwoyo futika iwoyo muromo next time usautaure wawataura ndoda kukutsiura ndoda kuudza munin'ina nokuti tikutsurana pachedu tipa tiri family pano handitika zvawatoita zvokuti mukavatora next time musavaunza pano mugare naveko hazvitaugwi zvinoitika manje mamun'ina kwavanodzokera vono kana vanotora mai vavo kana tivachada kutora mai kana vatora mai kana kuti vaida kunotora mai vagara voti hamutodiwi mukadzi wanhingi wajoni akati hamudiwi kumba kwacho hamudiwi munotoroya hamudiwi kudzimba dzavanhu mai muna panotangira nyaya dzacho zvokutanga semakuhwa kudai manje ivo bamunini munoziva kuti vakashatirei ndakambokomenta paimwe komenti vaivasisi antiselina vaitaura vaiisa programu yacho kuti vanhu vanotora vanoti munhu ari kuzimbabwe uya kunokwaita mabasa munhu auya wakuchimudzimira foni munhu yakuchiva stranded wakuchitanga kutsvaka vamwe ndo system yavo bamunina vanosedza vanhu muzoda kuvapasira manje kwamuri mimi ivo vakuavoid asi ndo vasedza muro kuti uya
saka ndozvananjivaudzira izvozvo kana muchinge matora munhu mobva magara naye chiregai kuzoda kuti kana asvika muchida kumupasira kuchienda kwaningi. Iwo uri kuziva kuti bamini vako vakamira sei, but remember kana bamini vanosvitsa mashoko kuna mai hazvisvikisa izvo kuti ndakambotora umwe vanhu ndikadzima foni. Havasviki vachidaro, vanosvikotaura kuti mai mauya kunoku kwaningi waJohn Hamwindi, mukadzi waJohn ndiye akataura handidi kuenda kumba kwangu, musaindako, saka uko kwamudiwi. Handika obva towedzera nechisold chokuti akataura muromo wokuti achitondudzwa kuti imi munotoroya hamudiwi. Andiwana saka mashoko iwayo kuti usababa anonotwistwa munin'ina, trust me anonotwistiwa mashoko iwayo. ndatogara kavava singatondidi handi because vagara vasingakudi munin'ina, handitika ndizvozvo vagara vasingakudi, asi iwe ngavachishaya chipomego kwauri. Andikuona chikakuva pa-V11 vachitoripo kakuti wakandibloka. Aiwa zviri nani kunzi wakandibloka pane kunzi wakataura mashoko akati. Kubloka unogona kuti aiwa foni yakanga yarasika kana handisina WhatsApp, unogona kuzvidefend. Ko iye kuzonzi wakataura kuti iwewe handiri kuvaona pano vanorea, unoizvidefenda uchiti kudi? Hauna kudaro munin'ina, hauna kudaro, asi bamunini vako ava ndimai vake, ndinyakutumbura vake. Kana wanotaura inenge ya blood is thicker than water. Kana wanotaura ukiivo wava mutorwa, uri kunzwisisa? Chero uri right sei unenge watoipa ipapo. Plus murume hasi mwana mai vako ugare ukazvidza izvozvo, murume anokuchinjira. Iyezvo munogona 10 years makanaka, i1 dhira anongofuma chero kuti mai vangu iwe ndiwe utori muroyi, ndiwe kurikonasa na mai vangu, iwe mai vangu havaroyi, ndiwe anokufuma kakuchinjira hasi mwana mai vako murume. Inini situation iyoyo ndoiziva because yakaitika mufamily mangu. Mira wakadaro kodi. Kola hello. Hello. Aiwa noti iwewe pane munhu afuna pane mifoni. Hello kola. Kola makadii sismith. Ndiri right kanjani? Ndiri right. Ndinozoliyo sandakatanga kukufollowa just recently. Alright. So I've been seeing kuti muri kubatsira vanhu vakawanda vane ma-different issues. Alright, thank you. Tinokugamuchira munin'ina. Ndine friend yangu is my ex, but ane problem yake yainayo yanangofunga pamwe unogona kungotibatsirawo. Okay. Ndakamboisa message paFacebook. Alright, ngatiite so pane namba dzakapinwa. Uri palive izvozvi? Aiwa ndiri palive. Ndosaka tiri palive izvozvi. Ndatoti kune imwe kola aripo imbo holder on. Ukauya kulive izvozvi ndokwamunogona kutofona, pane namba dzakapinwa, fona ndizo achingodona mubva matofonawo obva atoya nenyaya yake. Alright, sharp. Right. Handei. Ndati izvozvo zvokuti munhu anokuchinjira zvakaitika kuna mai vangu nababa vangu. Baba vangu vachiziva kuti zvandikuitwa namai vangu, but vaiita izvozvo zvokuti 1 minute vanenge vari kusaidi uku 1 minute vochinja. Vakasvika paconvince kunzi siya mukadzi uyu ari kuita kuti ndiye ari kukuitisa mari, saka achazokutonga, saka murambe. Akatsvagirwa mumwe akaroora mumwe vakarasiyana namai vangu. Saka ndozviziva kuti varume havatani kuchinja, anogona kutokuchinjira. Ndosaka ndiri kuda kuti uite guard your mouth pakutaura apa. In fact ndoda kubatsira nchidaise munin'ina wangu, ndoda kuti kuzondirangarira kuzoti rimwe gore SIS MELLY vaya vakandipa advice inobatsira. Dei ndakapinda munyaya idzi. Next time ukaona vana bamini vako vauya, handika pamba vakange vakutenga kuti nyaya dzamai, handika inoita busy kana mukitchen. Tsvaka inda mukitchen ta busy kana kuenda nolaita kana TV, uvasiye vataure vari kuti iwe ishayikwa ipapo. Usa contribute anything, usave part of it. Ukaona ukangona vauya chara zvimwe zvinhu no problem, munogona kuseka yenyu. Ukaona vakutanga kupinza nyaya kuti mai zvakati, ibva ungosimuka kuti pamusoro wotobuda kuna mutendera neyard kana kuti unopinda mune imwe room wombonoti nya kana vapedza uzodzoka. Usawanikwa uri mukati menyaya idzi. Nokuti uri muroora inokusarira, ndikunyeperi inokusarira zvisingatomboiti. Vana vamwena ava vana kwavo 1 minute ari kukuda zvisingaiti, the next minute ari kusaidi kwamai vake, ari yamba kudza kuti mai vangu vanotoroya vanodai. Iwo uzozvitaura kazvakodzwa nemwana wamwe neiva vazivi mai ava, handi watozwa information yemumusha nemwana wavo, uzozvitaura mangwana kuti ndakaudzwa anokurambira kuti ndiwe wakatozvitaura kuti mai vangu vanoroya, handiwaona. Saka siyana nazvo zvachose. Kana watongotanga kutaura nyaya dzekuti mai zvakati vari tu nemukoma wake, excuse rega vabvure mai vavo vari tu, vanopedzera ndezvemudanga. Iwe uri muroro mutogwa, mira kure. Alright, but ko situation yevana
unofunga kuti inosvika rini vana vacho vasina mbovaona ya iye vana iri triki ye vana ndo inonzi tori triki chaiyo handizivi hangu kuti munoziva uroyi hwavo kusvika paextend ipi mune proof ipi yekuti vanonyatsa kuroya zvekudaro handizivi hangu nokuti kuti wakambotumigwa kudurika kubata dumbu ukabva waita miscarriage handiona saka panotinetsei panyaya yevana kumba kwako kuti ndakatomuzvara mwana akatadza kuyamwa akatadza kufema akafa nekutadza kufema ari muchipatara. Alright. Andikuona apa iwo kuti andivadi kuti kuti wasvika pamba pako nokuti unosvika history yavo handiti ukuzvokwa hakwanisi kuti muise vana kumusha anoramba mwana wavo ndiye ari kuramba aiwa kamuningina asi iwo wabva kutaura manje kuti ndakauza bamunini kuti kana matora mai chigarai namai kokoko muchengete murivi that means hauvadiwo kumba kwako. ndisikade situation yekuti munoziva SIS MELLY munhu hafaniri kuita basa rekuinvita vanhu vekuti anozotamba wakuzoti mimi chiita take over because imi hamuchakwanisi kuignora munhu abviswa. Saka am I right to say kuti iwo hauvatovadiwo maya? Aiwa inini kuvada kana pasina situation yekuti zvinozosara zvoaffecta vana vangu ndinovada kuti samai because ndimai. Aiwa ndikutaurira hangu pane shoko rawataura rekuti ina handizodi kuti munhu anotora mai obva azotidhambira vamwe nokuti kana vari mai vaunoda chero bamunini vakavatora vakavadhamba ndivo mwene wako zveunova kuva nebasa rei vane basa rei ndimai vako mwana wavo haambobvumi because ndiye atotaura because angaoda atotaura zvakawanda pandaziva kuti mashoko ese achataura zvichaenda pazita rangu ndosaka ndamunyaradza kuti zvamava kuda kutaura zvisiya munhu mukuru anoita madecisions anomuitira usada kufosa munhu kuti because kuti wachangwada kutotaura zvakawandisa ndikatomunyaradza kuti aiwa kana zvinhu zvamafunga itaiba muni but musazotora munhu kuti mumutora muchiti ndoda unomuendesa kumba kwaninga zvinenge zvisina kunaka izvozvo munofanira kungoti mukatora munhu motika responsibility mochengetana nemunhu wenyu. Isusu kana tafunga kuti akuda unovatora tega tovatora tega kuti zvokuti tinotora muchitemba nichavaendesa kumba kwaningi. Hey, saka kwambobvunza kuchechi panyaya yevana kuti pofambiswa sei vari kuti kudi? Chechi pana vapedzisira kuenda vanenge vachingoti munofanira kunamata munofanira kuzviprotecta kuti vanobhiliva nezvanoiti kuti unofanira kupfeka chakati chichichi but by the end of the day iwe unofanira kumeka decision wega. Mwana wavo anongoti not now pese pandomuti koti tikadai anongoti not now saka hatizivi because yanoti ivo vanosvika vanofanira kusvika panguva yekuti vaone kuti upenyu hwatourarama husiriwo vachinjewo maitiro avo. Saka ndo machallenji aripo kuti ivo ari kuti ivo vakameka decision yekuti vanoda kurarama upenyu hwakadai. Saka isusu we have to also make our decision kurarama upenyu husingatirwadze husingati affect because for sure zvinhu zvacho zvinoti kana zvoita zvakafanana example last time patakatumira zvinhu zvokuti munenge muchifarawo kuti vabereki motenga grocery Christmas riya but takaita 2 years dzekutambura after that. Unoona pari triki manje ndina nda kubudira pachena. Uri mningi wangu ndokuda rega ndikubudire pachena. Hangu se munhu mukuru wati kurei kudarika anditi takutaura experience of life ndiye takutaura. Hatisi kutaura experience yekuverenga kana kuti kuona pai experience of life chaichai ndiye takutaura anditika. Unofunga kuti vanonzwa sei vamwene vako kana iye murume wako paire zvino muchiri kudanana nokuti iwewe unoziva kuti vamwene vanobata handiti sekuziva kwaunoita iwewe asi mai vako ndimai vako unovada iwe obviously unotenga gusa uchitumira kwamai vako handiti asi kwavamwene hauchagoni kutumira nokuti chi wakambotumira mukaita 2 years muchitambura mawapa grocery tunovatumira mari apo neapo munovatumira mari. Okay. Saka amai vako munovatumirawo apo neapo? Mai vangu vanovatumira everyday. Vanochengetwa nesystem. Mai vangu vanoshanda vanorima. Okay. Unotongovatumira kana vaita need havambofoni vachiti ndodo mari yechakati. Okay. No ndikuda kuzama kuti pa balance kuti ati iwewe ndikuda kuzama kutoprotecta iwewe kuti usakwanika uri wrong side. Handiona. As much as unozati pari chicken kudai so as much as uchiziva kuti munhu uyu muroi uri kunzwa the fact yekuti sometimes maybe ndi vamwene vako
mwana wacho unogara naye iwe uri muroora uri mutogo haukwanisi kuti uite unyasita decision yako nenyaya yekuti une mwana wavo unogara naye ipapo ndo panokuita kuti nevanga vari mai vako vari kuroyaka ndimai vako une kodzero ngotaura kuti aiwa ine mai vangu vandishungurudza handiona ndimai vangu I am cutting her off period handiona kana kuti ndimai vako mangwana munondipedzana mukanitaurirana but apapa uri pacompromising situation because ndiva mwene vako murume wako ndo mwana wavo saka mangwana manje ndo pane chizoti kana mwana wamwene haana shuwaka anofuma mangwana akachinja pozomira sei chandakakwanisa kurizova nechokumutataure navo because anga akavabloka ndiye anga akatotanga kuvabloka paitofona ishandisa nhamba dzangu inini pandakati aiwachi taura navo saka inokwanisa kutaura navo every day anotaura navo saka ndiyo first stage yatoto zvinhu zvirusvo zvagadzirika kuti akwanisa kucommunicata navo but inini reason yandakablokera ndeyekuti vanoti zvinhu zvavasingakwanisi kuudza mwana wavo vanoda kuzviita kwandiri ndipo pacho pandoti vanenge vakuzotarisira kuti ndikazovapa respondi isiriyo zvinomuka mangwana zvichinzi ndini ndati zvakati okay saka apa uri kuti vamwene vako at some point vaida kuita close kwauri asi vachiita close kwauri close zvokuti makatotiona tichitaurirana hapana anotombofungira ndinotombovarambira kunonyepera mai vako but ayo wakamunin'ina hausi close navo nokuti wakavabloka munhu uri close naye haumubloki ndikuti reason yandakavablokera inini ndeyekuti vanoti zvoni for example vainditi nditumire mapicture evana last time pandakatumira picture yemwana ndakaenda apo ndiri muhospital nemumwe kamwana kangu adiki kakutoputsa katofawo ndatumira picture yemwana saka from that time ndakati ini handichaiti zvokutumira mapicture evana saka izvozvozvo ukavati last time pawakanditumira picture yemwana ndakati foni yangu kamera yayo haisi kushanda kuudzai chi mwana wenyu akutumirei havamuudzi havataurire kumwana wavo kuti nditumire mapicture vazukuru vangu havatauri asi inini ndinooneka kuda kuisa panguva yakaoma yekuti ita chakati chavanoti kumwana wavo hakwanisi kumuudza sei vasingakwanisi kuudza mwana wavo kuti nditumirewo mapicture vazukuru vangu ndozvatiri kuda kuzama kugadzirisa mai krista kuti tione kuti right vari kunzi vanoroya handika but on the other hand uyu muroora handika saka kuti muroora asapinde isita kuprotecta wedapa amwene ava tinei navavo chero vakamira apo vakauzana uroi nemwana wavo ndezvavo izvo mwana wavo but uyu wedu uyu ari pakati manje shes caught in between hanimaona shes caught in between umwe wedu uyu because ndivamwene vake ava handika vari kuita izvi ende hakwanisi kudzipindira nyaya idzi hakwanisi kudzitaura handika on the other hand murume wake ndiye anotora information achachodza mukadzi handika akapindura uyu mangwana inogona kusara yave yauyu asiwo vamwene vachiroya kudaro futi vazukuru vazvarwa mukuru ane 8 years mbuya havazivi vazukuru vavo saka ndopatinotiesowonesana kuti poitwa sei kona munenge wedu angabatsirikana sei because pari trikapa guys pari trikapa vanoroya mai avo zveshuwa hakuna munhu angadawo kutamba padzini muroi ngativei honest guys hakuna vanodawo muroi kutambira mdzini muroi ndo chinhu chekutanga kana muchazaza kuti vanoroya ava hanimaona 2 asizve handika panewo vana vazukuru vavo varipo hanimaona saka vakura havazivi mbuya saka pachati panoitwa sei zvichaguma nekuita sei iri triki nyaya iyi kusaidi kwani kwoumwe wedu ushu dei vanga vari murume wake auya achitaura kuti murume wangu ari kugwana mai vake vachiudzana kuti muroi achaingomudza kuti kweonokwana papi rega varovani rega vapedzerani rega vaudzane uroi nokuti mwana ndimai nemwana vanotukana nhasi makonofuma vagadzirisana but muroora ari pakati manje muroora ari pakati ende paita vana vasukuru ende mbuya vachatigara vasingazioni vasukuru kusvikira gore ripi pari triki handizivi yangu regati zvonda kuita munini nakukudonedza ndimbotora vamwe timbonzwawo kuti vanoi nokuti zveshoshuwa kanda tokunzwira sisi kuti uri panguva yakaoma uri pakati because iko zvino chero chavanenge vaiita handika mwana wakapindura rafu kunongonzi mukadzi wake ndiye amutuma handi wazviona mukadzi wake ndiye ari kunyengera ndiye ari kunyengera mwana wangu saka utori pakati vanototi mwana wedu akadyiswa angachiti akadyiswa nezimunhu saka utori pakati handizivi kuti zvoita sei on the other hand zvakare iwowe samai ibasa rako kuprotecta vana vako handika ibasa rako kuti uchengetedze vana vako protectewo kana wakambofirwa unotoziva kufirwa kuti kunorwadza sei kana wakambofirwa before
because pasina zvakamboitika unongoti hazvina basa unotoziva right pane chakamboitika before and mascenarios nezvinhu zviri fani zvaiitika zvacho unotoda kuti apa ndakutofanira kuzviprotecta because right but on the other hand ka uchiprotecta vana unofanira kuprotecta vana kwaido chokwadi handika but kana uchiprotecta vana vako futi kudaro handiti chokwadi chiripo ndechekuti mbuya vakati ndoda kuona vana vangu vasikuru vangu iwo kati hazviti kuti munoona vasikuru venyu mbuya vachangoti still wandipuma horoi uri kuona vanhu kuti uri pakati my question is akamboise pressure iyoyo kumwana wavo sei mwana wavo avamboti vazukuru ngavauye kana kuti tione vana vako avambodaro mumwe musi vaiva birthday ravo vana vava handichazivi kuti akatumira meseji here vachivaimbira happy birthday vakati zvisukuru zvandisingazivi mupinduriro wavakaita meseji yeah right ndakukudonedza pane mwatanzi nesituation yakadaro handika if I could call all right no problem hanzi ndimsituation yakadaro ningi ndakudonedza upinde mucomment section let's hear vamwe kuti tone masituations akadaro tinzoti vakadzisolve sei. Thank you very much mningina good luck ne pakaipa all right now ndavhura chifonai adona varoda kufona chibva imafona tinzwe ndikungodanho vanotaura nezvenyaya yakola iyi only 3 people satatora vamwe vachauya nemaconfession avo only 3 people vanotaura kuti muningina uyu angaita sei padilemma yari inonzi entanglement yari oita sei. Hands protect your kids at all costs. Zvamwene izvo nemwana wavo izvo leave them to it. Yes. Ndizvo nandichifungawo patiko kana ikasvika nguva yekuti vamwe vanenge vakuti ndoda kuona ndoda kuuya kuzona vasikuru anoramba sei anoramba achiti kudii guys vari mberi varoda kufona vapewo caller advice please tienderere mberi. Kola, hello. Hi, Sis Melly. Yes, how are you, Kola? I'm fine. Sis Melly, inini ndiri situation ya Kola but ndiri muzukuru. Kuba kwandinoberekwa takaita situation yekuti ambuya vanova amweni kuna mai ndo vainzi vanoroya then saka ipapa pakudhonzerana samuchipa situation yakola murume wake kuti anenge muchitozviziva kuti amweni vanobata-bata ende muroro uyu ari kuwanikwa achitaura achimira achizikanwa panyaya idzi pasituation yakaitika kuna mai vangu inini pakabva pazoita shaisano because isusu tazokurawo makuzofamba muchita zvimwe zvinonetsa mulife patakazonzwa kuti ambuya vedu vaitomutsa muroro wavo kuti mukatiendi kunoroya mai vako iwe karamba kuenda amai vangu inini anzi amai vangu vaitomuka vopeta maoko vogara kudai amweni vachiti handii mai vangu vachiramba kuenda saka mukufamba kwenguva tachiti vadiki I think I was grade 14 pakazoita shaisano yekuti amweni vakati inini handingaluze both sides iwo uri murora wauya ndiri mumusha that's 1 2 ndakushaya futi kubenefita pamwana wangu wandakazvara inini because iwo murora wokuramba ubatirana nini muba wangu vakabva vashaya pazhinji pese patinofamba tinosvika tiudzwa kuti ambuya vedu isusu ihuku yakadya maza yayo asi amai vangu up to this day it's been more than 20 years havana muso vakambotiudza nyaya iyi kuti amwene vavo vairoya amai vangu has protected us kubvira all those past 20 years tiri vana vanombukira vakazvitaura takatozovabvunza recently kuti kwemimi semusinambotudza nyaya idzi vakati inini I waited for these days ekuti mukure muzvifambire muzvioneri because it's ihama dzenyu saka Kola dai aregedza kuwanikwa ari kusaidi zvekuti amai venyu vakati mangwana because mhosva dzinoiswa pana amai vevanhu ndodzamunoramba muchinzi mai venyu vakandituka mai venyu vakandipomera horoyi zvekuti mwana wemunhu azomupomera horoyi murume wake weka mangwana vanozvikanga kuti mwana wake azvitaura zvekuti mamunini ndo vanombodhimanisa vanhu musoro munhu anoti mwana wake
yakanaka. Saka mangwana iyebe awanikwa ari panzvimbo pekuti haana chaanopomerwa, vana vake vachasika vega kuti zvinofamba sei mulife, and God will protect. Kazhinji kacho Mwari will give you that space, and vanosiya room yekuti testimony izovepo mangwana. Iye kana achienda kuchechi chaizvo ngavaende vavatirwe munamato yavo, vanamatirwe akwanise kuti ambuya vaone vazukuru vavo vari vapenyu, because hapana chinombovatadzisa kuvaroya chero vari ikoko, because ambuya vanoziva mitupo, vanogara nemurume wemwana, vanoziva ropa racho, zvinovatadzisa kuti vavaroye kana vachida kungovaroya vari kwavari. Sure. Yeah, very tricky. Very tricky. Isusu takawana mukana wekuzova nekuti tomeka tega madecisions ekuti tikuenda here kwambuya kana kuti hatiendi, but there was a time yekuti mai vangu vakangotikwidza bhazi vakati endai munoona mbuya venyu, takatoenda tikatoka. And also patakazonge takufambawo tatokura takuudzwa kuti pane pamakambovara uri mudiki wakamboenda kumusha, ambuya vako vakazodai vakazodai, and tazodzoka futi ndikazobvunza mai vangu ndikati pane nyaya yandakambonzwa, pane pandakambovara ndiri mudiki here ndikaenda kumusha neni. Vakatobvuma vakati takaenda, but handizive kana vaine zvavakanoita, but pane time yavakatombenge vaimiwe vari vega shuwa. But semunhu mukuru ndofunga vakatadza kunyatsoti vabude pazviri kuti vanyatsokudzwa kuti kubuda pachena kuti vanongedzere kuti tizofamba tichiti amai vedu vakati ini munoroya, havana kutipa mukana iwoyo kuti tinongedzere nezita ramai vedu. Kana tichitonongedzera tinonongedzera tega. And inini I have dreamt of ambuya vangu Sis Melly zvekuti kusangana navo face to face, tovaona Sis Melly. Tatokura kudai, and there was a time yatakambosangana navo kumba paitwa family meeting ndobva vauya. Isusu tatobvawo kunoitwa maprayers edu, takasvika Sis Melly vakatadza kana kugara padhuze neni, vakati anondipisa uyu. Zvakanzwika nemunhu wese, vanhu vese vakateerera. Saka what more would you, confirmation would you want kuti pane zviripo pamunhu uyu? But kola inini hangu I would just advise kuti ngaavepo pakuumbiridza, in as much as she knows kuti pane zvakashata zviripo, but zvimwe zvacho sekutaura kwamaita ngaasubiruke munyaya ihistereki. That's what I think. Right. Thank you very much, mwana une mudiki but une wisdom. Thank you very much. Thank you, ma'am. Thank you, sure. Right. Ane wisdom mwana uyu ataura chaizvo chokwadi chaicho. Ende mai vake didhiwo vanzi vakangokwidza bhazi vakati ndai munoona mbuya venyu. And sure pana nyora comment section kuti hanzi vanotadza kusvika here kuti kuroya is spiritual. Kana vachida kuvaroya vanotadzere kuvaroya vari kuona kuti varoya. Handiti unogona kutofuma nhasi uri kuAustralia uchioperata uri kuAustralia, wota nhasi uchiita mashifts kuAustralia, mangwana ufuma wakadzokako kuZimbabwe. Handiti unogona kuzviita because unofamba kana rineni ngiki wakwira chibhurumu chaicho ndofunga chinongoita kuda 1 hour unenge watosvika kuAustralia woita zvinhu zvako wodzoka. Saka vangatadza kupinda mujoni here handisiviwo kaiti mbowa. Kola hello. Hello, Sis Melly, makadini? Ndiri right, muri sei? Tingabatsirana nawo here nakola avo vane dambudziko ravo naumwene naye. Sis Melly, vazukuru ikorona yavatana. Kana tichiti isusu vazukuru ikorona yavatana, tinoreva kuti vatana vachona ndo vana mai vedu, ndo madzimene edu. Regai nditi kuna kola vanabatsirwa vazukuru nambuya chokwadi panogona kunge pasina dambudziko. Manyaya dzakafanana nedzi Sis Melly tinotaura kuti munhu anoroya asi dzimweni dzenguva asingaroyi. Nekuti chokwadi kana munhu akaberekawo munhu achishuvira kuona vazukuru vake, vanenge vanotonyara mbuya ivavo, vanotori neruremekedzo rokuti kana ini ndichida kuona vazukuru ndinochende kumukadzi kukudza mwana wavo, asi vari kukudza muroora. Ndo chinhu chekutanga chavari kuita, chandaona chavari kugona nacho. Havasi kufosa mwana wavo nekuti vanoziva kuti mwana wangu ava nemukadzi. Saka ini nekuti ndipotere kumwana wangu ndinokonanisa mukadzi nemurume wake, saka ndinotopotera kumuroora. Ino ufuchi vari kuita chivanhu chakanaka. Melly vatinonzwa kana kuonawo patinofamba nepatinogara. Chokwadi kana usina ruremekedzo
nevabereki vako kana kuti nekwawakaroorwa unogona kuti vana varwara zveshuwa munhu akagunun'una simelika mhepo inosimuka. Mhepo kana ichinge yasimuka munhu oti inini ndiri kuroyiwa yeti hapana hausi kuroyiwa asi kuti pane gepi rimwe raunongofanira kukavha nezvinhu zvidiki diki uroyi huri kosisimela hatisi kuzviramba asi kana achina iye nganyavanda nekwandiri havasi kufosa mwana wavo vanotoremekedza kuti aiwa murume wangu ane mukadzi saka ini ndinofanira kuenda nekumukadzi ngaarisunungure vana vaende kunoona mbuya vavo ndochokwadi haana kunzipereka vana vanogara nambuya wese zvambotaurwa nemunhu amabva kutaura naye ati kana vaida kungovaroya kuti vafe anovaroya vachifa ende feshuwa havararami ende umwe uroyi watinofanira kutarisa ndipo kuti mai vakakuberekera murume nhati watova nevana vako kune vanhu vari kuroyewa sisimeli kungoti achiita mwana kana hatombomubati mwana wacho dzimwe dzenguva imhepo dzatinozvita ini ndingakupai mufananidzo wangu inini nababa kuchi baba vangu namai vangu vakaparadzana pakafa mai vangu inini baba vangu havana kuuya handiti ndatisiri mwana mudiki ndakabatwa nechigumbo chokuti sei baba vangu vasina kuuya kuzovigwa kuzoningirikira kuzotema neni asi baba vangu havandidi because ndanga ndiri kusaitiri kwamai vangu haisi zvayo nyaya yeuroyi but nekufamba kwenguva ndaunyauzoona kuti kana wapinda mumereji iri kuramba kufamba nei ndakaignora baba vangu nekuda kwokuti ndakavagumbukira kuti baba vangu sei vakatadza kuuya kuzoviga amai vangu plus baba vangu vakatadza kundichengeta ndonyaya yanga iripo asi nekugunun'una kwababa vangu unenge usingazivi situation inenge iripo sisimeli ndakangotanga kushanda ndatangira kushanda ndakanyatsofunga ndega ndikati inini ndiri kunamataka ende ndiri kukanda anonzi mataiti kuchechi but baba vangu vane nzara ndakazvifunga ndega zvokuti ndakaenda kuchechi ndikati vediwe inini mataiti ndakumbomira pane audio kaira kanotenderera kari kuti vazukuru ikorona yevatana kana usingadi baba wako haungatengeri mufundisi vachivaka wakashama ndakasati kama across nekaaudio ikako sisimeli ndakagara pasi ndikachema chandakatenga kuenda ndakati ndakagumbuka ndichienda kuna baba vangu sisimeli ndakaendako 2018 nezibhegi regrosari ndakasvika pana baba vangu vakafara ndikati aiwa handimbovatauri nawo kana ndakagumbuka ndakagumbuka asi handitauri ndakaudza ini vanun'una vavo ndakadzokera kubasa sisimeli ndikati ndoda kutenda baba vangu nekundibereka ndakanovatengera gumbezi ndavatengera gumbezi ndopandakazosvika pakuchishama muromo kuti baba muchindona ndauya kudai ndakutengerai gumbezi rekutenda kuti makandibereka asi nyaya yangu yokuti ndandisingauyi baba ndeiyi pamusoro pamai vangu baba vangu vakataura kuti mwanangu ako ndinoti mwana mudiki asi wakabatwa nechigumbu kusvikana nhasi ndakakanganisa mwanangu because ndakavabvunza baba vangu mamusina kuroora here ndanga ndakaroora ndikasaka chakaita kuti musauya nhamu yasisi ende muri munhu ane pfuma panhamu yamai vangu ende muri munhu ane pfuma yake maingogona kutengesa kana mombe mukuya maneni mwana wenyu saka takataurirana nababa vangu tikanzwa kuti tikatofonera baba vangu ndikakauza kuti ndinonzwa musoro vanoti mwanangu ndine simba rekuti kana vari vadzimu chaivo ndeketere vadzimu varare pasi saka pane zvimwe zvinhu zvinenge zvida musha sisimeli vanhu tisangoita setinopenga uroyi huri pasi isi kuti vana vemazuva ano tiri kuzvirasa tega simeli hatisi kuzviramba pane zvimwe zvinoda kungogadziriswa tikagadzirisa zvinoda kugadziriswa chete hatifi takarasika hatirwarirwi nevana vanhu ngatingoparangarira ipapo Yeah, it's getting complicated, right? Thank you, maita basa rigaitizwe vamwe vari kudii right matipa kuti tifunge futi zvere dzimwe area zve hameno rigaiti mbona. Thank you very much. Mainzwa kai yauya nemwe engu handizivi mainzwa kai yauya nemwe engu zvakare right gaitifonera vangu achifona beka nyacho
nyache yave kuviri guys mukutozvona mu comment section mukutokweshana mega nyache iri kuita complicated kama mwari kuti imagine mai vako vachinzi muroyi nemuroora vamwe voti muroora ari right ngaprotecte mwana vamwe voti nyache yapakati andi muri kuzviona right kola hello Hello, Sisi Melly muri sei? ndiri right muri sei mwana ari paprofile picture akanaka zvokuti Ndini? Ochi mwana ari paprofile picture mwana wangu. Mwana wase vati ndimi ndikati imi. All right. Aya, ndida kubatsirana nakolo yanamwini vako Sisi Melly. Ndangoti wangu zvishoma shoma. Yake ikashiri trick. Nyangu akaramba hake kuti handidi kuti vana vaende kwambuya kana kuti mbuya vauye kuzoona vana ka. Iye asazvipinza mukati menyaya idzi kunyanya stereki. Ngazviise kure. Alo Sisi Melly muri kundinzwa? Ngazviise kure. Asanyanye kuzvipinza mukati menyaya idzi nokuti mangwana inosarira iye. Ende kana iye apinda mukati menyaya idzi ngazi kuti imhosva yaari kuparira vana vake futi. Zvichazoenda futi kuvazukuru futi. Zvinoita shame nekuti ari kutora mhura uronya kwakasataura direct kwavari ari kutora puma uroyi nekuramba kwaari kuita nevana. Nyaya yehuroyi haitombode kuti munhu anga ari pamba pako kana kuti ari pamusuwo pako. Vakangoda kuvaroya wedzera vari kugara kucanada mbuya ivava vanongoroyewa vanava. Ini dakumpa nhingirikire uenzaniso. Inini mai vangu vakakura vachindidzidzisa kuti chawanzwa chataurwa chese ndakaita muroora ndikagara pamusha pambiya vako pachitaurwa mashoko akawanda ndiri ipapa. Ndikasvika pamba paitwa chivanhu. Ini ndakabva kumba kwanga kusingaitwa chivanhu. Ndichidzuriswa mishonga ndichidzuriswa chibati ndakateramira ndikangotedzera zvepamba ipapo. Asi handina musi wandaibufura kuti zvaitaurwa pamba ipapo zvaitika pamba ipapo ndaibuda muchienda nazvo. Baba vangu ini ndikapiwa zita rambuya vangu ini. Baba vangu achidira. Inyaya yekuti ndakatozokura ndichinzwa kuti pakaita kukakavadzana kwevanhu. Sekuru vangu ini baba vangu vachiti mwana uyu handisida kuti apiwe zita iri. Ivo vachiti aitoripiwa chete. Saka baba vangu vaitondibwedza nerimwe zita ndichikura ini vasingadi kuti ndidedzwe zita iri. Asi mai vangu vakangoti ndo zviripo anochengeta munhu ndiMwari. Zita iroro rikatozosvika pakutopfumbira nanhasi ndo zita randoshandisa. Asi inini nekukura kwekwe ndaifidwa information nabamai vangu kuti ava vanoroya usapota uchienda kwavari kana kuti chii. But inini mai vangu vakangondidzidzisa kuti ivava muroyi wacho iwewo wodzona. Ndiye akazvara baba vako kuti iwe uvepo nhasi. Itira mbuya vako zvakanaka. Saka inini ndoda kuti muroora uyu ngaaise amwe nevape rudo nyange zvaari kuti handivatume gosari handivatume chii. Vaitire rudo samai vakakuzvarira murume. Iwe wongoendawo pamadzi kana uchinamatira kuti Mwari ndichengeterewo vana vangu. Ndine muchengeti, hakuna muchengeti anodarika inini. Kuti upoisa shield pavana vako une munamato. Nekuti anything chavanongoda kuita mbuya vavo vanongoita wenda vari kure ikoko. Saka iye asazvipinze mukati menyaya yefamily nekuti mangwana inosarira iye. Ende murume uya achazosvika pakumupandukira futi. Achiti iwo ndowaita mai vangu vanoita sei? Vanouya. Nekuti ava vanenge vakusaidi kwamai vavo. Saka iye achiti baba pavanotaura zvavanenge vakutaura nezvamai vavo ngaangoti aiwa. Ini ndinongotenda Mwari kuti vakandizvarira inewo murume wangu. Aone kuti mangwana kuti zvika zvinoguma nekupa. Indozva ndokwanisa kungomupawo hatizopfungawo dzevamwe bati Mwari ega ndiye muchengeti. Nyange akavavigiridza vana ava senyange akafamba akavaisa muhapwa sezvinoita huku. Akwanise kuchengeta vana vake kunze kwaMwari chete. Munamato ndiwo mushonga muhombe. Zvambuya ava ngatovaitira rudo, ngatovaratidza rudo stereki. Kana angasati anatingira gumbeza semuroora, ngaatumire gumbeza kuti mai gumbeza fuga iro. Ngaatenge matenesi kuti mai handidi kuti mutsemuke makumbo mungaite manga. Saka ini ndozvega zvandinongotaurawo. Kana aripo akateererawo aine nzevewo dzekunzwa aiwa anonzwawo odzidza. Nevamwe vese vakusangana nemasituation nyaya munenge muchitodzidzawo muchitonzwawo kubva ipapapa. Ndizvozvo. Roya utombode kuti munhu ange ari pamusuwo vanongouya. Saka ndomashoko andingorionawo kungodzidzisanawo nakola uyabva kutaura.
kutenga la mama wene kutipa nguva. Maita basa Kola, thank you very much. The Gaitinski vamwe. Amenu unyairi Gaitinski. Ya yakaoma. SIS MELLY. Yes, Kola ndei. Ndiri raiti. Andisikuda zvakawanda SIS MELLY but ndoda kukotaurawo zvambotaurawo nevamwe kuti vana ngavaende kunoona ambuya vavo. Tikanotarisa kuenda paakamboita miscarriage pachona anga ari kuna amai vavo here? Anga ari kumba kwake? Ari kumba kwake ikokoko. Amai kana variriwo vakatomuroya vakashandisa mushonga vari kwavari ikoko zvavaida kuti zviitike pamuroora zvikaitika. Saka muroyi achida kungovaroya vana vari ikoko anongokwanisa kuvaroya SIS MELLY. Kwete zvokunzi vana vakaenda vanoroyiwa muroyi achida kungokuroya uri ikoko. Paexample semukadzi akafona ari kunze kwenyika uya achi ichi ndikukumbira rubatsiro ndinomuka nguva dzakati ndichienda kunoroya chichi. Wakatorara uri kwauri ikoko muroyi achida kungokubinga anongokubinga. Saka uyo ngaatode amweni vake ngaatoendese vana ikoko nekuti amweni ava kana vachingoda kudya vana ivavo anongovadya vari ikoko. Vanongovarwarisa vana ivavo vari kwavari ikoko. Saka izvi inyaya hene inorwadze varoyi variko but hapana zvokuti ungatize muroyi achida kungokuroya anongokuteera uri kwauri ikoko SIS MELLY. Ndangoti ndingotaurawo izvozvo. Right, thank you Kola, thank you very much. Hai yakukora moto kunzungu nekuim. Oh, sorry. Mina ngachifona. Andisiviwo Gaitinski. Kola, hello. Kola, hello. Hello. Masquera sei. Taswera. Tipo input yenyu. It's a tricky. Kola network yenyu isingasonzwika. Kola. Network yenyu iri kunetsa tsvagai panobata network. But muri kuita muchibreak hatisi kunzwai. Hello, SIS MELLY. Hello, how are you? Right, SIS MELLY. Ndoda kungocontribute 2 cents dzangu panyaya yaKola. Kola uyu haasi fair panyaya yekusaonesa vamweni vana vazukuru vavo. Unoziva kuti zvekuti uroyi zvinoda kunge uri 100% sure because izvozvizvika unogona kunge vachitongonzi vanoroya vakaisiwawo kana mhepo ine handisi kuti havaroyi vanogona kunge vakaisiwawo kana mhepo dzokuti vagonzi vanoroya ivo vasingaroyi. Pane vamwe vanhu vanovaroyi vanogona kushandisa munhu kuti agonzi iye anoroya iye asingatomboroyi. Zvinhu izvozvo zvinoita kuti vanhu vapesane. It's not fair kuti ungati handitaridzira vazukuru kuna mbuya vavo nekuti kwai vanozoroyiwa. Zvinhu izvozvo hazvisi right. Kola kana achindinzwaka ngavanewe kana iko kuchechi paanoenda kwacho ngaapiwe munamatoka aende nevana mangwana iye achatawo vamweni because haangaramba achiti kwai hanzi handingakwanisi kuenda nevana because vanozoroyiwa zvakazodai iye mwana wako vanoti akashaika iyeye hakusi kungwara anga aenda here nenhumbi iyoyo kuna mai vavo hau kuti akaroyiwa sei ari kule nawo.
saka it's not fair kola kana kuti ndinzwa anofana kuinda nevana osunungura ama yavo kugumbuka kwavari kutoita vasingaoni vana unenge utori uroyi wakatopfuura chero munhu anomuka usiku because vane chigumbu chekutadza kuona vazukuru vavo achiti kwai murume wake ari kumuti hinga vasauya aiwa ndezvekunyepera namubhedroom achivhurwa makumbo achinzi vanoroya chichichi hakuna munhu asingadi mai vake sisimeni hakuna munhu asingatombodi mai vake chero vakaroya zorudzii hakuna kana uri uroyi unobatiwa zveshuwa ngavaende vese kumaprofita avo ivavo vamwe nemurume nemuroora muprofita iyeye anotaura kuti imi munoroya kwete nzira zvekuti kwai vafamba nemurume wavo ndogona kunge zvinhu zvekutonyepa izvi nokuti isu vasisimeni zvinorwadza mangwana achaitawo vamwene achafila sei lesei kana kuti iye angona ta problem mukati meupenyu hwake vamwene vaya achavada haungati kwai hanzi iye handiendi nevazukuru because vanondiroya hai haungamboti zimuroyo chero uri kuuk chero uri kupi muroyo hatiziki anofana kuenda navazukuru vanoonekwa nambuya wavo muroyo anoda kutofesewa kana chitoro anoda kutofesewa direct anotonyara hatombozoroyi isu kwati kwatakakurira kana munhu uyo achinzi anoroya kana mwana wako akarwara zvinotonzi enda naye pamba papo utondogaya papo utondoti kana vane vatete utoti havatete ngava nemwana zvanzi yenyu kuti muye muzomuona anorwara vanoroonera uroyi kolanga asaita utsinye watova utsinye zvini handisapoti zvinhu zvakadaro right handi muri kuzunza guys maizwaka sisime ndangoti ndikupewa tusenzi dzangu kola is not being fair kuna mai avo mangwana achaita vamwe naugari uri muora for yetu ngaende nevana vandoonekwa uchaona kuti murumetinyeperwa magumbezi neangonoya zvakazodai vakakuzvara sei vakaregere kukurya ende mabva mapopota wena mabva mapopota chaiko chaiko zvinorwadza sisimeni kana munhu achitotaura kuti murume wangu ndi asingadi mai vake aukamu mai vakakurera vakakupfekeza mapamba kusvika uite murume mukuru ukazogona kundonyenga nhasi vanonzi vanoroya vobva voti mukadzi vobva voti mai vangu murume ndi anodaro anonyepera murume kola hazviiti uroyi hwacho hwakamboya uone pasi hazviiti izvozvo pero vachiroya inini ndiri kutomira navo ngaende navo tione kuti vanofa here vana yavo ngapuwe minamato atoveka munamato inotadzaneka muprofita achiona uroyi ngapuwe kundiso aende izvizvi kuchechi kwavo vanoprofitirwa kuti musaenda nevazukuru kunana mbuya vano kuti vanoroya hazviiti angatisakasapota zvakadai hazvitomboiti izvozvo kolari wrong all right thank you very much kola rigaitisgevamo all right sharp kola vai vakatogumbuka kwairegera hello kola hello sisimeli manheru maswera sei taswera ini nahangu handina hangu advice yakanyanya nekuti nyaya yake iyi yakati omei asi unoona sekuti vanhu are being judgmental to our caller. She said everything that she said, people are not listening, they are just going to attack her. Inini nditoro mai vane vanakomana enda nditozodiwo kundiwotinonoya kana ndisingaroyi asi kana uri huripo ngaunhangwe of course muroora haazofanirwa hake kutaurisa semuroora asi murume wake ndiye anotaura nenyaya iyi handiti muroora asviye kola asiye auya achiti vamwene vangu vanovuya ndazovabata ndazodii ari kutaura zvakanaka. I think vanhu are being judgmental, they are not listening to our caller. Vamhanyira ameno, they are just being emotional. I think vamhanyira kujaja kola wedu. Kola ataura nyaya yake zvakanaka kubva pekutanga. Uroyi huri mumhuri havasi vamwene chete. Zvinhu is a generational thing chakabva kumashure. It looks like hazvina kutombotangana amwene ava. Zvinhu zvakabva kumashure. People must stop being judgmental and give our caller advice. Kuti one vamwe but vamwe vari kumhanyira kuataka kola wedu vachimujaja but nyaya iyi yakaoma maybe ndikuuzwisisiti at the same time chero inondi naamai vangu hatitodowo kungokuti vari kuroya but kana mumhuri mune zviri kuitika haisi mhosva yangu inini chero ndauya semuroora zvinhu zviri kuitika zviripo zvinotozikanwa mimhuri yese kuti ndizvo zviripo handisiri ini ndauya
makola ngavaite calm down a little bit, not be emotional. Va-advise kola wedu zvakanaka. Tatenda. Aiwa, tinotenda. Thank you very much. Right, kola hello. Not be emotional. Va-advise kola wedu zvakanaka. Tatenda. Thank you very much. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Ndidzimirewo imwe foni iri kumasuro. Ndadzima. Inini ndine 2 cents dzangu dzekuti zvoni munhu angadai yake angoendesa vana kuna vamwene wake nekuti mangwana haazozivi kuti vanhu vari kutaura navo ava vanoti kudii kana kuti vari kuudza mai kuti kudii. Iye ngaangoende zvake nevana nekuti mangwana murume akafa kuti anoudzaani iye achimbodairirawo matsoko ekuti mai vanonzi vanoroya. Saka iye ngaangotamba roo yake semuroora nekuti akangosvikawo zvirimo mudzinza. Saka ngaangoitawo chiroora chake akanyarara asingadairi masoko anotaurwa nevana vemuridzi. Iye ongoendesa vazukuru vake kana paine zvinenge zvaitikawo sekunamata kwavanoita Mwari anongomuchengeta. Hapana zvaangaita, asi ini nangu ndinoti idambudziko riri mumhuri. Saka ngaangoenda nevana kuitira chamangwana. Ko murume akatanga kufa umwene wariko anozoudzaani kana kuti anozotaura naye nekuti vana pamunini mangwana vachamupandukira kuti maiti mai vanoroya. Saka achazobata mubvuri wemurume kana kuti achazomubatsira padambudziko rekuti murume aita dambudziko. Ivo variwo mai varipo, variwo mai vake vakamuzvara, achaita sei? Right. Pakaoma. Alright, kola. Thank you. Ndikuona kuti comment section iri kupisa, iri kuita kukwashana pachavo mu comment section imomo. Right. Guys, andiziviwo nyaya iri kutsvuka chiti mutambo uyu unoda kutsvuka mai mwana. Chiri kuti ukabata kunyimo woti kunzungu woti kunyimo. Ndikuona muri kuita kukwashana moga mu comment section imomo. Muchakwashana kusvikira mawana answer maita come to one conclusion and one agreement. Right. Ndofunga nyaya yakola tainzwa toda umwe anogona kuuya next nenyaya yake ari kuda kufona achitaura nyaya yake anditika confession yake. I think yakola yanyanyiza yatokonzeresa confusion njaya yatove division mu comment section nyaya yakola ishi. Anyway, right. Kana aripo mane confession please fona itiwe zvigumbu kana muni wana vamwenewo vari kudaiso kana kuti une hameno kuti zvikudawo une murume unoda kutotsemuka zvine murume hameno pamwe uri kungo zvakaoma. Pane nyaya yandawa masikati kuni pana ndiri maraini kwachijandukwako ndangoita kuteerera 2 minutes ndichibuda mwana umwe anga anyorera kuna chijandukusa achiti murume wangu anongoti 2 minutes boyi otopedza. Saka mukadzi wakusva pakomplaina manje hanomunoona iconfession dzesedzedzedzo dzatinenge tichoda kuwa iconfession dzesedzedzedzo hamungaduzi timosa parume nyaru especially vechidika right kanimbo avatiwe. Kola hello. Hello SIS MELLY maspirase. Taskwera mune confession. Ndine nyaya yangu yandinoda kutaurawo. Pana kola ataurawo nyaya yababa wake. Ndabva ndatofunga kuti rega ichitaurawo yangu. Alright. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndakakura ndichishengetwa nagogo wangu. Mama wangu wakafa. Wakangondizvara ubva wafa. Muso wabarwa wewe. Ndakakura ndichishengetwa na Okay. Saka ndakakura ndichishengetwa nagogo wangu. In fact ndakatoyamwa zamu ragogo wangu. Okay. Saka dedi wangu havanombobudikira SIS MELLY pesa apa gogo wangu watokura because last born yawo now izvezvi ine 52 years ini ndine 30 years. Saka gogo wangu watokura sekudaro. Havanombobudikira gogo wangu achishingirira ndikaenda kuchikoro kubva kupuraimari kusvika form 6. Form 6 ndokwakatanga kuda kubudikira kuti ndini baba wako vasingauyi straight. SIS MELLY wachitokasangana neni murodi wachiti unozoti ndiri mwana wangu uri mwana wangu here. Sikaende vaudza kuti ini ndakangokura ndiri nherera baba wangu wakafa mai wangu wakafa. Zvadaro gogo wangu wakazosvika pakufa. Wafa
musi wafa gogo wangu dedi wakuya kuti ndikuda mwana wangu ndikati ana sekuru zoroi ini ndine bitterness yandinayo dai vakauya gogo vari mupenyu vakatenda gogo kuti makaita basa makandichengetera mwana nje wangu maizviziva inini gogo wangu akarwara about 3 years maizviziva muchidarika neapa muchiita sei makatadza kuuya kuzoti mwana uyu nje wangu here gogo wangu aripo vachitaurawo zvavanoda saka inini yangu iri pakuti madhayaris ngaandibatsiro chindoita sei inini ndiri kutadza kuvaregerera SIS MELLY ndiri kutadza. Saka iwo wakati ndikuda kutora mwana wangu iwo baba vakadizvarini 2018 ndatowa nemwana wangu. Saka una kutogwa nditi uripi izvozvi? Izvozvi ndiri kuHarare. Hauna kutogwa? Hausi kwa baba uri kwa mai handiti? Kusaidhi kwa mai? Ndiri kusaidhi kwa mai. Right. Inini hangu advice usati wapuwa mama madiaries ako advice ini ndoda kungoti muningina sandofunga ukambowawo nendaimbonetseka one kuregererawo mumwe munhuwo ari close kwandiri nezvakaitika kumasure. Forgiveness is for your own good. Andiri kunzwa kana nchiti forgiveness for your own good handisi kureva kuti forgiveness inda unoti ndazvinzwa ndakuchiuya ndokuvaregerera aiwa iwewe bitterness yakutaura kuti wakatakura mukati mako chokwadi inodestroy iwe muridzi wayo. Learn it from me. Recently yanga yakundidestroya inini yangu zvozvokuti ndandisingasagayi kuti ndiri pai ndanongochero pano palife ngangu yanongototora zvandoda ndichitozatoanozvisira mangwana acho anopumazviwa andiona that was bitterness yanga yatobvarukira kusvika pasiripo asi inokanganisa iwe muridzi wayo. Saka inini yangu I would say baba vaka iwe mukati memwoyo wako kana zvichiita taura wega namata wega mnamato kuti manoda kuvaregerera baba but then wavaregerera iwewe manje wozodecide kuvaregerera you can forgive him for the peace, for your peace of mind but wovada vari uko uchifigure out kuti woita sei kana uchitaura navo kuodza kuti ini ndakabatikana gogo wangu akafa musina kubhadhara kuti ndakamagoguzamura rambuya vangu inini rechembere imi muripo musina mbondiclaima one day endai munogadzisa zvibinge handika voenda kunogadzisa zvibinge zvavo asi iwe mukati memwoyo wako usina that bitterness. Handiri kunzwa handisi kuti inda kwababa asi ita iwe pachako find it in your heart to forgive this man. Handika uri kure kwauri koko kuHarare varegerere asi nyaya dzavo vavaenda vanogadzirisa. Alright SIS MELLY ndinotombotraya kana hembe ndokumbotenga ndodzigovera. Iwe baba wako injapisi yemunhu indava kuda kuzoklema nokuti wakuita form 6 kuzoklema mwana wakuita form 6. Nai SIS MELLY zvinondirwadza SIS MELLY. Ndio vana baba kunyazoti kwaelega vatenga yasopedza chibage chisenzungu semunduru achitengesa kuti mwana ende kuchikoro ndozomutora kana achingadi apasa akutanda. Handiona ndo type dzesu dzakati za responsibility wako wawe somebody in life vakuda kuchiuya manje wedi vokuti ukema kuti mwana wangu kuti uchivachengeta ndo type yana mudharauzvo vakuda kupfumika wakaisa kusvika form 6 iwewe wakuda wakutoshanda kudodi vakuda upfumi pawango mbuya vachembera pawango vari pachichembera vachikutambura nevachidiri baba vaitopfura chikuona kuti uyo vari kure uyo mwana wangu asi never edena vakapinda muyadhi vakati ndauya gokondizogadzisa kuti mwana uyu ndewangu zvikadai ndizive. Andimaona havana kudaro vakaramba. Ndakavaudza kuti makangotadza kuye kungotaura nemuromo munhu ari mupenyu monzwa zvaanenge achitawo mumwoyo make. Andiwazviona zvinondirwadza zvinokurwadza hazvo asi chiita kuti uchiregerera ngavachigadzisa nyaya dzavo nanasekuru kwamai kwambuya uko asi varegerere from a distance. Ende zvebhurugwa inoda kuti zvokuvatengera bhurugwa imbomira ngavatanga vagadzisa nyaya dzavo nokuti vavira vangovatengera bhurugwa iroro havachatoendi kunogadzisa nyaya dzavo vakutoti mwana wangu akundida kutonditengera mapresents uyu nokuti chavari kudai mapresents kaya irai vari kuda mupunga nomukaka kirimora ndozvovoda saka imbomira kuvatengera ngavambonogadzisa nyaya dzavo kumasure uko nokuti zvakaoma kuti umwe zamu rechembere shamwari unoziva kuti zamu rechembere rinobuda mukaka sei vanenge vaita zvozotemerwa kutemerwa kuti mukaka woyo ubude kuti umwe zamu nokuti asi vari padhuze pavaigona pamwe vaitofamba achita zvimari zvavachitidza kutenga kwega mugamba kuti umwe saka ngavambogadzisa nyaya dzavo bhurugwa no ngavambonogadzisa nyaya dzavo kumasure uko. Alright
right, SIS MELLY, maita basa. All right, thank you muningini. Kuda kudla zvavasina kurima. Thank you. All right kola. All right pakanaka. Sharp. Right, ameno ndakanga seri kumudza kola name guys. Baba havana kutumira mushi. Havana kutumira mushi. Vakuda kuya kusongodla zvavasina kurima, zvavasina kana kumborima kana. Kuda kungoya kokowa chete. Hazviti mburgo hakuna ranovatengera, ngamira akadaro. Ngavambote vanogasa nyaya dzavo uko. Bedandoshandisa mari yeshuwa kuti guva ragogo kugadzira pakavata gogo kuti panake pane kuti kunopa baba zviiti. Hello kola. Madzoka. Ndadzoka ndini ndambotaura nyaya yababa. SIS MELLY regai nditi zvinobhohwa SIS MELLY zvinoitwa nana baba vengu. Zvinobhohwa SIS MELLY zvinotosvika pakuti kana usina kusimba ndinoziva kuti mutemo wekuchengetwa SIS MELLY kana like uri kuchengetwa kumba kwevamwe vanhu kune vamwe vakaipa SIS MELLY yekuti unosafa uchitafa upenyu hwako nekuda kwababa vako. Baba vako vari vapenyu. Baba vangu inini vanga vane zvese SIS MELLY zvokuti vanga vari vachirima zviye zvokuti kana kukangonzi humwe kumba kwedu kwaizana vakatadza kana kutiendesa chikoro vakati vana vasikana mahure chii kusvika mai vangu vazoti aiwa ina anonzi hure regai titori vana vako kusvika mai vangu vafa handiti. Regai ndikudze chaindirwadza ndechekuti kwandaigara saidi randaigara kwakuna tete hanzvadzi yavo. Chandaita inini SIS MELLY ndakazviti inini pachangu handadzana baba vangu kana vanin'ina vavo ndichavadii ndichavafambira. Vakauya one day kumusha kusaidi kwandaigara ikoko kumusha kwaamai vangu. Vakapfuura nebhazi pataifamba kubva pabhasi kusvika kumba kwaambuya vangu inini SIS MELLY yanga iri pamwe 400 meters. Vari mubhazi imomo vakaona munhu wokuzva semukwashaizika mamusha vakaona munhu wokuzva kukadzi muti kubangu ndapfuura. Mai vavo vaenda kutauna vakadzoka vakati vaona baba vako. Ndakachema manzwa. Ndakachema ndikaenda kuna vatete ndikati kwemitete mairi gando dzenyu chidzokera sei isina kuya kuzondiona. Ndakasvika kuropa SIS MELLY baba vangu ndisingagara kuvaona. Ndikaita mwana wokutanga mwana wechitu. Mwana wangu wechitu paakashaika zvokuti pandakanobvisirwa mari nemurume wangu ndakati handidi kuenda kumba kuna baba vangu ndakaenda kumba kumunina ndakanobvisirwa mari. Baba vangu ndisingadi kana kuvaona SIS MELLY. Mwana wangu havana kugara vamuona. Pakazoshaika mwana wangu wechitu kuda vakanga vakutanga kuzvidya mwoyo ndipo vakakwira bhazi vakauya kunhamu baba vangu. Vauya kunhamu vakangota nemukwati wavo wakadzokera. Ndakabva ndangoti kupukupa handidi kana kuvaona muupenyu hwangu SIS MELLY. Ndikaita mwana wechitu mushakabvu waenda ndikati baba handikaenda kuvaona futi muupenyu hwangu nekurwadziwa bitanesi yama muchambotaura nayo nezvayo iya nekungorwadziwa kuti baba vangu neupfumi huya sei vasina kuzondiona sei vasina kuya panhamo pamai vangu sei baba vangu vasina kuzondiendesa kuchikoro asi vamwe vana vese kumashure kuva vanhu vakadzi vakavaendesa kuchikoro. Amai vangu vanga vakaroorerwa barika vakati mubarika havandigona hangu chaiva tu. Saka pakashaya mai vangu kuti muhombe wachona neni wokupedzisira muhombe wachona havana kutoona asi vanga vane upfumi. Saka zvaindidya mwoyo SIS MELLY kuti baba vangu vane upfumi. Chokwadi baba vangu voshaika baba vogara neumwe mwana instead yekuti vasimuke umwe mwana aivazochema nefamwe chete. Vamwe vana vese vekumusura havaiswa kuchikoro. Isusu takatadza SIS MELLY nenyaya yana mai veve vakawanda vandava. Saka ndingangosimbisa hangu gamukutaura uyu kuti situation yemadzibaba iriko kwese yakawanda yakaremera ende upenyu hunoremera vana huri kuremera itu kura kuchengetwa muzoti mweya wekuchengetwa uya ukasangana nani kuchengeta nemoyo wese totenda Mwari. Vamwe unenge waka uchinenekedzwa SIS MELLY kunzi chawapena kunzi ndiwapawaendawo usina kutaura kwataura munguziva yacho yekuchengeta kunyika. All right. Tiri kunzwa.
marika ndakapinda pana vangu nababa vangu ngazvichirega kundiafecta nekuti once zvandiafecta kuenderera mberi ndichaita vana vangu kuti vaite mapenzi ndichaita ininiwo neniwo chaiwe chimiro nyangwe kumunanenge navababa vangu ndanga ndatotaura kuti inini vangu handikana kuvaona vanzwa but vanenge navababa vangu vakanditi mwanangu haikona kudaro baba vako asi chiwa nekunamata SIS-MELLY ndakazvitsura ndega nekuti pamwe pacho ndakaitanzi baba vako iwewe vakagara pasi gunun'una vakatarisa pasi izvezvizvi ndikati ndezvavo ndakasimuka nekuramwa SIS-MELLY ipapo kana zvimunamato zvandandapiwa ndakasira pasi ndikati handingana kuzvinzwa but handina munhu akazondiudza handina muprofita akazondiudza handina ani akazondiudza ndakazvifungirawo ndega SIS-MELLY kuti aiwa kana ndichida kurarama upenyu chaiwo chaiwoka ndokuda kunoona baba vangu ndakavasika pakuvatengera jira ndakasvikawo pakuvatengera chekupfeka basi SIS-MELLY kuti pane zvakaitika asi ndakanyatsotaura ndega kuti hamuna chandinobva kana ndikavaitirawo something nekuti zvatinenge tichita zvofanzirofa vakatibereka tisusuka nguva yavo kana ichikwana vodha vatitangira kana kuti tavatangira asi ngavachingotiwo pavakura pavasara napo ipapo ngavararame nerugare kana vachipedza nguva yavo vari panyika pano ngavachipedza vasina chigumbu neni nyangwe nekuti ndindakaberekwa ndina baba vandakatsamwira ndina mai vandakatsamwira asi ava vanhu vakatibereka vanobata kuita zvigumbu neSIS-MELLY saka kana nguva yavo panyika pano yako saka unotoona ndane 30 years kana ndane 35 kana 30 something vako pangupazira ravo ka munhu anenge ava munhu mukuru saka dzinenge dzatova hari dzakufanzira kuenda saka ngavaende nemufaro ivo vachazvibvunzawo vega kuti apa ndakakanganisa ivo munoziva kuti inini chandakazviitira ndakazviita kuti vaite question mark kuti mwana uyu makore ese aya sei azouya kwandiri handina kuitira kuti ndiri mudambudziko kana kuti ndiri dii ndakaita kuti inini ngavachizvibvunza ndakudzokera kwavari ndichivachengeta vazvipe mibvunzo pachavo ivo vega zveshuwa gore randazopedzera kuenda kwavari vakasvika vachinditi mwanangu zvauchandifira ndakavaendesera gomo regurusa zvakati mwanangu zvauchandifira ndikati ndichakufirai nemhosva yei zvikanzi handaimbozоfungira kuti uchazova iwe uchiuya pano kuzondiona kana kuzondirangarira kana kundicheuka asi ndakavacheuka kuti ndingovaratidza kuti hamuna kundichengeta mwana wenyu SIS-MELLY saka ngatimboregererana hedu sevana vakaberekwa tivape nguva yavo yekupedzisira vararame panyika vachizvibvunza kuti vanokumbira vega ruregere kuti aiwa mwanangu ndakakanganisa ini ndakangovapa mukana handina kuvataura navo zvakawanda ndakangovati babaka ndakatsamwa pakati nepakati nepakati asi ndojira rekuti makandibereka iri kuti ndiva pano panyika ndakavasiya nemibvunzo vachizvibvunza vega pandakazodzokera vakasvika mibvunzo iyoyo ndisina kuvapopotera ndozvazvinoita iye kana achidaka ngaangoita izvozvo akanyarara avaitire baba vake muchiona dzimweni dzenguva kuti mwana wangu ari kundiramba kunogona kuvadzosera kumasure kuti mwana wangu ari kundiramba saka zvakati ndokuzobvisa sei anozondigamuchira here kana ndichinge ndaita saka muri kuti ngaavaite zvakanaka inini ndiri kuti kana pane chigumbu chaainacho asati avaitira zvakanaka ngaaende ataure nababa vake chigumbu cheiyo varivo vasina muvhiri vakaona mwana kubva achizvagwa kubva azvarwe mai vafe ochengetwa nambuya achimwanga kawechembere ivo varipo vachidarika nekurodhuka vachiziva kuti mwana wangu vozoti aona kuti aform 6 vakunda kuti kwai uyu mwana ndewangu right network yakola I think iri kunetsa aiwa inini apa zvakagona kulanda zviramba zvekunda unovaitira zvakanaka kuti kudi once angu vatingati vachina basa nekuti unogadzisa kuti wangu akatodzoka kutondisapota saka ndichagoendawo ngainda norangarira kwambuya uku mbuya vakateverwa mazama akanga asvava echembere iwa yekuti mukaka ubude vamwise muzukuru handi maona baba vangopuwa jira kuti vakoshei chakakosha kuti spam donor nekuti vakangoisa spam ravo chete vakadisappear imi zvinomurwadza kola guys mwana ari kuti mai vakandishaikira mwana achizvarwa mai vachifa
baba vakaziva kuti kune mwana wangu havana vhira vakaonekera kuti vaende kunoti mwana wangu akazvarwa munhu ndakapa mwana akafa handimaona havana kuda kuzviita vachifura neparo zvinoreva kuti ndiye mudhuzeka because vari kunzi vaipfuura neparodhi vachienda kuda kundari kana tikupi vachiona kuti mwana uyo machiziva kuti mwana wavo asi havana kana dhera vakatsauka kuti vati ambuya maindiziva ndinodana nemwana wenyu wekushaika handiti muzukuru muri kuchengeta ambuya regai nditi ndikaitawo maricho ndouyawo nebharesipo vozoona kuti mwana wakuita form 6 mbuya vafa vakuda nodherera varipo kuti kwai kuda ango vatengera bhurugwa chete havachitoindi kunobvisa ngaindi vanobhadhara zvibinge mbuya vakachengeta muzukuru uyu baba vari vapenyu vari mudhuze handi mazviona kola vadzoka futi takuda kuita pane chimwe chinhanho zvinotevera kola hello sisimeli handina kuti ngavatengere machira Machira. ngaende kuna baba vake straight ndati ngaende kuna baba vake straight unotaura baba kuti ivo vanozviziva kuti zvavakaita vakakanganisa ataura wani naikola mamuripi wani mwana ataura uyu kuti ndakavaudza baba kuti makuti vhumbuvhumbu vakauya ndotora mwana wangu hani muri kuona pakafa mbuya mwana akataura kuti pamusoro ibaba hamuuyi muchindiudza kuti muda kutora nhasi makanga muripi mimi mwana akataura zvipamwoyo pake handitika ndo payakagumira ipapo baba vakashayiwa dhoro kuti vatore mwana azvirambira oga mawisisa ndiri kuzvinzwisisa sisimeli iye ngaarege kuvatengera chinhu kana akaenda ndofunga ndababa ndinonyatsopanzwisisa kana akavaudza baba vake kuti baba makakanganisa soso ivo baba parirowo nekuti kudzwa kwavakaita nemwana devaida mwana wavo vede vakatotora action kuti aiwa ndo zvandiri kureva kuti imboko mudhara uyu ndo zvandataura kuti mudhara uyu imboko saka kune dzimwe mboko dzokuti hadzichinji ichandongodira panyaya yekusaidza kuna baba akati chekuti baba havana ngozi chero vakatsamwa vakadinde zvavo havana ngozi mai ndi vanenge tovhunduka handimaona havana ngozi kune rimwe bombokilati rekuti harivhunduki chero kariudza chero kadi haritirimuki mai mwana chero kaudzwa nemwana kuti haritirimuki saka munhu yewo kungotosiyana nazvakadaro ndikoko ngavasiye inini pfungwa dzangu dzanga dziri kuti iye zvaari kumbotaura kuti ava ndinogona kuvatera chakati ndozoita give away kutoreva kuti panewo zviri kutomunetsa iyewo pamusoro pababa vake ndosaka ndanichimutaurira kuti iye ngavaudze chokwadi chiri pachena kana achinotombotenga something ozoita give away ari kutofungawo pamusoro pababa vake sisinei saka nganguvataurira kana musina zvamaita ngaasafunga nezvababa ngori guilty conscience chete mungoti baba vakauya vakati mwana wangu all along she was okay asikazivi baba asi vachipfuura nerodhi baba havazouya ka mwana wese wese anoshuvirawo kuti vabereki vese ka nekuziva baba vake anditi baba havazouya kuzvino kati mupenyu wake vakuti ini ndini baba wako obviously kamuteke kuti kanotomboita kuti baba wangu asi wazofunga zvokumashure ukoti ande zvavo izvo aiwa izvozvo simeli ngaatoasiya vakadaro kana achitoona kuti hazvisi kumitira ngaatorega kana kutemta kana kuvatengera chinhu ngaasiye zvakadaro because sisimeli hazvizi nyore kuti mbuya vanotemerwa vondimisa mukaka kana ndinokura ndichirerwa nemukaka wembudzi sisimeli aiwa kana ngaatorega kana kutemta kana kufunga nezvachengete mwana wake kana vari baba vasina upenzi hwavo ngavagare vakadaro because vana vari kurwadzisa vana vakawanda zvisingaiti ende ipapa vamwe vanhu vanenge vari bhizi kutochengeta vana vasiri vavo vachisiya vavo chaivo veropa ravo saka ngavasiye mazviona right thank you kola maita basa rigaitizwe vamwe alright baba ndo vasina kana ngozi izvo baba ndo vasina kana nebasa rose havana kana ngozi haiwa baba here havana kana ngozi musi unoyu ndaikweshana navo musi unoyu wamanditi wandazokudza kuti takakweshana kuda 2 hours dzakakwana ndo zvandakatoona kuti baba havana kana ngozi ritaura zvandotoda anomaona pane kana ngozi baba ngozi right varipo here vamwe guys vari kuda kupindawo muconfession ticonfesa muningi takudza baba vasiyana nava ita zvokwamai mbuya ako unoona sekuru vaibatsira mbuya wako kuita maricho kuti uende kuchikoro iwe unoona sekuru varipo vachiri vapenyu vaibatsira mbuya wako vachiuyawo nechipeneti kuti urarame itirai vavo apa baba vasiye vakadaro vambonodla nyika rutivi handiti vaidla nyika rutivi iwepo vaichengetwa nambuya chimbosiya vakadaro zvapera izvo kana vakuzoziva kuti vane mwana vachauya vobhadhara chiredzwa kune chinonzi chiredzwa chafanwa kubhadhara vachauya vobhadhara chiredzwa chavo chishona vanochiziva voita zvinofanwa kuitwa then tozotanga ipapo
Keep your distance caller, otherwise zvinozvidedzera maproblems. Andoona. Right. Pane vamwewo here vari kuda kukonfesa guys. Titore zvedu umwe munhu anoda kukonfesa. Aripo here umwe anoda kukonfesawo? Aripo here umwe anoda kukonfesawo? Aripo here umwe ane confession anoda kukonfesawo? Sure, vaitamba chipisi kuma growth point kuma bottle stock vachitamba chipisi kushuwa mbuya vachichengeta ivi vana mbuya vakakosha dzimwe nguva vachichengeta vakasungirira mwana wemuvhana wavo kumashure iwe mwana kutupuwa mwana rusvava azvarwa ne 1 day 2 days muchipatara mbuya vachembera haisi nyore guys vanenge vasingazivi kuna kuti mawanapukirano wachiwa sei mai mwana muvhana wobva afa vosirwa mwana akadaro vosara vachichengeta mbuya kungoti mbuya wako wakafa ndo munhu waifa utobata sei kana waidi waitogona kuvatengera ngoro yekuti vafambi vachisundwa nemadhongi vagere mungoro ndo waifa utotengera mbuya ivavo. Andoona because vakagwa hondo hombe chaichai vakamira kumira nemusoro pasi makumbo mudenga haisi nyore mbuya utaura kuti time yachona vanga vatichembera last bona vene 50 years that means vanga vatokura mbuya vachipuwa mwana a day old kunzi mwana wenyasha yakachinda imochengeta musukuru vaenda kumutsvaka kudhara vanhu vainde kwaive nen'anga dzainda rutemera chero wakachembera seiwo matuza muti wakasvava itoto vainotemera mukaka unobuda vakanotemerwa kuti mukaka ubude ndo vanga varipo ndaitoti ningina chero mota ndanovatengera vakandira. Hello kola muri sei? Aiwa tiri nani isu muri sei kwaiwe? Hai nini ndiri right hangu aiwa kumuri kunyadzondinzwa kuno kunetwork iri kunetsa ndinotinda. Zvakanakisa tonyatsokunzwa chaizvo. Nini sisimeli ndauya nenyaya yangu yandida kukonfesa nhasi. I think nyaya yangu ndakamboitaura hangu asi pandakaitaura yange isiri confession ndaingotaura uchiseka zvedu hamuchandirangarira. Alright. What happened, I come to South Africa that was 2014. Ndakauya ndichishanda. Saka ndashanda manje basa kwandaishanda ikoko muno muSouth Africa. Ndakauya napastor ndaishandira pastor uChrist Embassy. Okay, yeah. Ndaiziva. Vanga vakundibata. Maiziva. Handei. Saka pastor vaye vanga vakundibata rafu zvavanga vangoita so dzimwe nguva ndisingadopiwe pay. Saka ndava ndasanganawo nemumwe mukomana. Pacomplex pandaigara panga pakatarisana nerestaurant pane maKFC chichi. Kana vanatanga kudanana nemukomana wekuchipinge. Ndakadana nemukomana wekuchipinge that was 2014 2015. 2015 muna December ndibva ndasiya basa ndikuti ndaona kuti panapa pastor havasi kundiudza kuti havachandida asi situation ndingoiona because vanga vaenda vanga vakugara nemwana watete vavo vakanotora vana vatete vavo kuZimbabwe vasikana vaviri vaitambura kuti vachigara navo sikaenda nangoti panapa handisandaona rimwe basa plus kubva ndaya muSouth Africa ndaingogara navo ndane 2 years ende hama dzangu dziri muno muSouth Africa ndikataura navo nchida kuti nditsvagire basa ndingoti kuti mazuva ano mabasa ari kunetsa plus hauna permit ndozvavanenge vachingotaura ndikati zano ndiripireke togara nemukomana uyu ndiva ndaenda vananogara nemukomana uyu ndakamuudza situation yangu ndagara nemukomana uyu takagara 2015 ndandisisina kuona mari kana kuti nditumire mari kumusha ndandasatumire chingodza mamota asandaona basa ndogara neshamwari yangu apa ndaigara neboyfriend. Saka munongoziva panyaya dzekuti unongochigara pajarata saka landlord wepanga ari muvhenda. Saka landlord wepo iyoyo anga ane nguva achigara nemukomana wemuchipingo. Ndiye akazonditi mumwe musi uya. Muri pai neikola pane news kumashure muri pai? Ndiri muroom mangu but hey ana bosi vari kuona TV Alright, ndosaka alright aiwa handei. Saka landlord vaya muvhenda wendobva akandishedza. Anga to 2016 ipapo muna March ndobva akandishedza kuchinaye akati sisiwe uyakuno ndobva ndaenda ndatanga kutaura neni akati mukomana uyo warugara naye pa ndane nguva kubva apinda muSouth Africa atone almost 10 years ari muno akauya kudhara murume wangu achiri mpenyu pano ndichimuona ndomubata semwana
saka iwe uri kufungei nemukomana wako makutogara mese here kana kuti ndezvemunomujoni ndikati ndakaperwa nebasa ndikamutsanangurira nyaya yangu izvanza rega ndichikuudza kuruma nzeve ndewavo inini kuona pano ndine vana vangu vasikana vavira nemukomana 1 ndichireva chivo kana ndakakutarisa uri mwana wangu uyu munhu uyu akambokuudzera kuti ane mukadzi ndikati ana mukadzi foni yake ndotomboibata kanzi ane mukadzi wakakangoyaka 1 chete muno muSouth Africa hama dzake dzaunoziva idzi hadzikuudza chokwadi asi ukanyatsodzibvunza dzichakuudza chokwadi ndakati sei amai ava vaita sei vandiudza zvo zvakadai mwoyo wangu wakambodana nekuti isinhumaga maybe wanodanana nei nemukomana uyu ndozvandakafunga kuti aura chokwadi pandanyara vanakuti ndizvigno saka paakauya ndakangomuti kumusha une mukadzi iri kana kuti wakamboita mukadzi akati aiwa ndakangomitisa ndiri kuchikoro tine mwana 1 mukomana vanati orit saka pane mumwe muroora mukadzi wemwana womukoma wake vandaitamba naye wekuchipiri hama dzake ika ndazongozvaramba zvichindidya mandati mwe musi toenda kumazitye munoziva kusoweto mubrafishe munoitwa zvekutengesa hembe mwe musi tiri kufamba toenda kuhembe kuindi vanangoti zviri kundidya mwe ndikati nai muroora vamaoko ava nemukadzi iri kana kuti wakamboita mukadzi izvi avana kukuudzai ndakuona pamwe wakakuudzai akabva kuita uenda vakati vane mukadzi anotori nenhumbu nevana vakatotumira mari every week because aishanda parestaurant apa vaitambira every week pese pavandotambira vandoya kumba vachindipa mari ndindinoisa mari pamukuru kana tavanopa mari ndotenga grocery ndonotumira kunewtown anonzana riri pabhazi raenda kunhuruni ndichipingesere asi kumudzora akazi kuna masimeri vakati asi iye muroora akanditi asi musazowadza kuti maudzwa neni handidi zvekupesaniswa ende murume wangu akaita sei akandiendesa kare achireva kumusha ini ndikati manje zano ndiripa zvandakaudzwa namalendro uye ndozvataurwa kuti nemuzukuru saka ine ndopaakauya ipa ndakamuti ndokumbirawo chi 300 pane dautumira mama zvanza andina mari ndakati zvareva nemuroora zvoti akafambira ndasi anendesa mari gosi aingonditengera chikafu chese ondipa kana kuti 20 rand chese kana ingotaa pamwe basa chipo kadhakwa hakuna mari saka vanhu vaichitsvagira vanhu mabasa maagent aida 500 sikainizano rokumbira mari ndaira kuti aite sei andipe mari ndibhadhare agent nditsvage basa asi zvinei zvakabva zvaendeka nepano ndakabayiwa dherepo rikandirapa ndikabva ndabata nhumbu ine handisi kuziva kuti ndane nhumbu saka nhumbi yangu yakura i2016 yanga yakuma 7 months ndopakanditi mukadzi wangu uye akadzoka ari kumba wakusaka ndoda kuti ndada kumushandoita sei ndinomuendesa kumba kwavo ndogadzirisa zvinhu pandakati aorit ndobva akwira ndobvaenda kumusha ini ndobva ndasara namastendi ndosvika namastendi ndakakudza kuti kudi ati makandiudza zvona sei ukazoita nhumbu ndobva ndatomudza ndakabayiwa dhipu ndikamuradza kadzo anzi apa ndaane shungu manje kuti panapa ndichatambura ndakabara mwana wangu zvinhu ndoka zvakabva zvachinja sisimedi ndabara mwana wangu uya ndakabara mwana musikana ndakabara mwana wangu musikana ndobva ndagara mwana akasvika apa kuita 6 months zvinhu zvava zvachinja asasiye kana mari kanototenga chikafu nhungu anga asatotengi ndandatongorarama zvekutambura ipa ndakati zano ndiripi panapa ndosiya mwana kumusha ndinoita sei kushandira vamwe vari kumusha 2 hour zvikanzi namastanda mufenda uyu what aigona do ndichatora mari yake anenge abhadhara rentiyo ndokupa uenda kumusha unosiya mwana ndozokutumirei kudzokesa kana tinongokupa chinei kudzokesa ndati hapana chakaita vanzi mbotirere mwana asvike 1 year ini ndichataura naye apota achikutengera chikafu akataura namastanda uyu unozoti akaudza mastanda kudi akati vasikana mazezuru vanoti vakauya kuno kuSouth Africa vanenge vachida kurarama nenhungo yavo anenge azotaura hango zvinhu pamberi pevanhu vese vataitire maroja andarika 5 pane mukuku yakawanda munongoziva zvemujoni vanhu vangu vakatogara zvavo panze vamwe vachisuka vamwe vaitaura vamwe vachimadoo wakuzotaura izvozvo nhasi nekuti ane mwana inge wakagara naye vanhu achiuya achisiya basa uchiti mukadzi wangu ndomuda wakadini muudza chokwadi kuti une mukadzi wakamusiyirei achiita nhumbu
vanzi hai maziziranda kuzvitaka ngwara Hey, kweye murudzi. Kweye murudzi. mundau. Hey. Saka manje ipapo ndine mwana ipapo ka mari muna 2017 ndakabara mwana muFebruary ndakabara ipapo mukadzi wake akabva auya sisimedi asina kutaura ndifunga ane hama dzakazomutipirawo chishishi mukadzi akangokwira basi akauya ndopaakasvika pataigara mukuba ndopaatoya mukadzi wacho ndobva akandimhoresa zvakanaka ndopaakatondudza akati ndini chi mainhingi nditori nevana vatatu ndavasiya vese kumba ndakatobara futi mwana wangu ari kukumbawo ndamusiye ndakanzi kuti murume wangu ano mumwe mukadzi kana wadzati ini ndandisingazviziva takagara tese simene situation yanga iri ipapo ndeyekuti vairara pamubhedha dzinongotemborara tese pamubhedha panetonota zvekumanikidzira pandine mwana hazviite gendi rari pasi iye murume anga asina chi anga asina kana basa nazvo nina ndangogara kuti hapana zvekuita murume womunhu asi ndine mwana rege ndiboita se ndimboshingirira mwana akura ndikanopa mai yangu mwana achiri mudiki apa asina mukaka. Saka murume yaiti mukavata pasi aimbopota chiyo pasi omenda pambedha kana kuti aingogara pambedha ipapo. Mazuva ekutanga tokwaya mukadzi aitya mukadzi anga asingauyi asi nekufamba kwenguva anga atoita se anga atojaira plus mukadzi wacho anga ari munhu uye akangonyarara munongoziva vanhu vakakurira kumusha ane chindau munoziva mandau vazhinji barika varijaira nekuti iye murume uyu kawebapo mwana mai vake vanga vari mukadzi wechipiri anga ari mukadzi wemudzimu hamene zvekumandau zvavanoti mudzimu vanoti anga ari mukadzi wechipiri saka bankuru mukomo murume wefuti wanga ane mumwe mukadzi saka yanga azvijaira chakazoita kuti akwire kubva kuzimbabwe auye kujoni iye tanga akurwadza kuti wakutogara nomumwe mukadzi joni inini handiuyeko pese pese ndakangoya ka1 kuri kuti uyu ndo akudiwa uyu hamazikabazati rokedza bhegi uite se uende unogara mese ikoko kana zvichita mudiki weoya kupi kumusha iwe osara ikoko saka inini kuona situation yangu kuti ndikanogara kumusha uku kuchipiri ikoko mai vanozochengetwa nani vana vangu vanozoita sei nondaiziva situation yangu kuti baba vangu vakafa ndini bread winner. Mukuku wenyu yanga uri 1 room. Yanga uri 1 room asi wangu wakati kurei. Okay, saka mimba iwadza mukona. Ndairara pasi. Mukona. Pasi nemwana. Saka ndakagara ndokunga 2 weeks takapedzera takutojaira tatotaura achinditi kumusha kwenyu ndekupi ndakangomuudza chokwadi because I was disappointed aigengomuudza chokwadi ndiri pamurume womunhu ndine mhosva saka landlord uye ndikuona situation manje zvava zvaakumubata kuti izvi hazviite izvi. You know what I did? Akandipa mari landlord ye2500 takati enda kumusha unosiya mwana ndishuo ndakata kwa2018 kaJanuary anga akukwanisa 1 ndikaenda kumusha ndikanotsanangurira mama ndikasiya mwana ndikadzoka kuno kubasa. Pakadzoka ukasvikirepi? Basi ndasabarwa ndakasvikira pamba ipapo pane murume nemukadzi wake ipapo pamundau. Saka pawadzoka wasiya mwana kumusha mama ucheta muri 3 pambedha? No, ndairara pasi. Saka murume aidi aiti akauya pasi omboenda pambedha kana kuti maingoita mama tovene juice roast? Dzimwengoita auya pasi dzimwengoenda pambedha wozi mukadzi wacho aitotaura kuti isusu pedu pachindau tinoenzanisa asi murume akanga atsamwa wakaenda ukanosiya mwana mari wakaiwana ku data mari ndakatora chimbazi chazoidzo osandudzi ndo plani yako saka ungorova hake akarova pasi oenda pambedha unorova mochinjana zvamakaita fair square. Saka plani yake enge iri yekuti mukadzi akatoona kuti plani yebarika yakanaka because plani yake mukadzi pawakasara vakaronga kuti maini navanga vachienda kumusha ini ndoenda kumusha ndonochengeta vana ndokugara kumusha mumwe akagara 1 okwira ouya mama otochinjana iwo hauna kurogwa wautochinjana kutoti muto mama otochinjana kuti umboenda uchiita vana kumusha uchipota uchidzoka. Saka pabosi patakaenda ndakuvataura ndakangoti maigura vaenda kune muroora iye muroora akandiudza kuti ane mukadzi muroora ndakatomuchipira ndikati ndapiwa mari namasitanda ndakunosiya mwana panzi ndakangosimuka ndikaenda ndakazovafonera ndamubasi ndati kumusha kwaita problem ndakuenda vandisei musina kutaura
vakatsamwa ndopandakadzoka ndandisina kwekuenda ndasina kugara apa ndakutsvaga basa apa zimbabwe zvinhu zvakaoma pandasiya mwana ndakangogara 1 week ndakabva ndaitoonaki ndobva ndatsvagirwa basa nani ndimwana wamastanda uyu ndobva ndatanga kushanda murume wayo akaramba achindifonera achiramba achitati ndichingotaura naye chita handisi kuuya ini ndatoo kubasa bcause ndakambotambudzika ndine mwana wasandidi wazanditonga usingadi kuenda kumusha saka inini chandoda kuzama kuti nditaura apa ndechekuti dzimwe situation yatinosangana naye muSouth Africa iyi tinozosvika pakuti uende pamurume wemunhu uramba uchigara nemurume wemunhu uchisiya inokupa munyama because once pandakadanana nemurume uyu pandakatanga kudana nemukomana weSIS MELLY ndandasawa nemabasa kana nemapisi job ese andaimbonzwa ndandasaawani ndanga ndakutambura ndandadry even vanhu vazhinji vandaitaura navo because ndiri pabasa hama dzama idzo dzemuno muSouth ndaitaura navo pamoitogwedini vaitaurwa kuti auye kuweekend uya kuti but pandakatanga kudanana nemurume uyu kao handidi kunyeperai ndakaomerwa zvinhu zvakatanga kuchinja chinova chakandodza kuti okay danana nemurume wemunhu uchiziva ka unenge uchitoomesera upenyu hwako kubva kufinance kubva paupenyu hwako after zvadaro manje mukadzi uye mundau anga akuenda kumapostori plus anenge achingodzwa nevanhonza iyo ungatorerwa umwe mukadzi chichichichi ndakatanga kuita dambudziko rekuti kubva zvandakaitaura nemurume uyo handindanda kubasa ndichingotaura naye pafoni apa kadzi achizvisiya ndanda kuita dambudziko rekuti ndogona kushanda pabasa ndosvika pabasa ndichidiwa ndichike but after 3 months kusema unopera mamusina sare basa kunopera inini mukugara kwangu kweSIS MELLY ndandisina sare even kana zvandakaita vana vangu kana ndichienda kumachechi ndasati ndambozviudzwa asi zvakazotanga 2019 ndandangovaliwa chingogara ndakaisa ruoko mumburugwa ndopandakanzi nemumwe munhu ukaona uchivacho unogona kungoone sare ndopandakaenda kune vamwe mai vekwamugoti ndobva vandiudza vakati asi masara akwa wakatora unoziva kwawakatora unubo hwako kuti wakanosiya vana ukadzoka pamurume wemunhu zvisoti ane mukadzi ndiko wakazviwaneke kundikangoti I don't know. Saka since 2019 ndakambochekwa rikadzoka futi saka that was last year 2020 ndakasangana nemurume uyu muJoburg ndikandati ndinoda mari yemwana zvaza unouya uchita sei uchitora kumba ndikati inini kuenda mwana akura zvakadii izvozvi mwana wangu nezvaane 4 years anotokwanisa 5 years muna February saka mwa muchingodana posa pasi uchigara kwakubasa ndaigara kubasa ndichikotaura naye pafoni achingonditi uya nditi ndichauya akubasa zvina zvinoita sei handisi kupiwa off saka ndakazomboendako last year because mukadzi wake akaenda kumusha nanhasi nezvaachiri kumusha chemukadzi wake saka ndakazomboendako last year because ndandine zvimwezvo zvangu zvandakasiya ikoko inyaya yekuti ndandisina kwekuisa zvinhu zvangu saka hembe dzangu dzava dziri ikoko ndopa ndaenda bva ndanotora zvimwe zvinhu zvadaida handidi kunyepa ndakarara naye SIS MELLY that's why I am confessing it's obvious nematiti hamuna tatokurambirai kuti makutinyepera saka ndavata naye ndaishanda pane mumwe mukadzi muZimbabwe ndakatanga kushandira kumuZimbabwe 2018 muna December saka ndakandonda ndichidaro ndaingogara ndichigara kubasa kwangu chigara saka pandakandovata naye ndakadzoka kubasa akandipa 500 akandita achitumira mwana 500 ndobva ndakatumira makarara kuweekend yose ndakaendako Friday Saturday Sunday apa angava ne3 angava ne4 years musina mborara naye makatita ndofunga kubvarugwa chaiko mai mwana usigose ndandakutya munozama chikoti mandau ari dangerous mukadzi wacho akatombouya ndopandakaenda 2020 vanopiwa mari yemwana ndobva ndadzoka ndakaenda ongori musi wa7 October ndagara pabasa ndakasvika pabasa iri Sunday handindodzoka pabasa na5 Sunday Monday Tuesday murungu akangochinja mukadzi wemuZimbabwe akati peculiar ndisisina mari yekubhadhara apa anoenda kubasa nditi ane matwins apa murume wake ari kunze kwenyika murume wake ari kunze kwenyika mai vavo vandoshandira ndokutaura mudhayaris imomo varimo mucomment section ndakatozviona musi waena teteselina vachitaura neimmigration wati ndakatomboona comment yavo varimo mudhayariso rapera SIS MELLY rapera basa paye ndikati
kubasa rangu rapera saka rangu tamedi kama wasina mari ndakagara 2020 na October ndopadaita sei so basa rapera wakanogarepi basa rapera pane mumwe musikana aishanda pacomplex pandaishanda ipapo airenda imba yake Cosmo City ndakaingomuti sisisisi saka pandakamudza nyaya yakabata ano problem enda kumba kwangu ndobva atokwira neni bhanondisiya kumba kwake ndatanga kugara naye saka musikana endo pandakamudza nyaya dzangu ndaitamba nebhata asingamudzi secret yangu yekuti takaita se ndakamboona muchipinda ane mukadzi wake chichichi ndobva ndichinowa kuti mwana wokumusha ndikendikudzi chikwadi kana uchidanana nemurume womunhu uchiziva kuti murume womunhu pabasa ugari ndakati asi ningorutaura chikwadi bosi pandakabva norara kumukomana weekend wiki racho richitanga chitatu basa richipera vanzi zvandatokutaurira izvozvo ndizvozvo akabva anditsvagira basa musikana nebaba torachibve padaenda kubasa mazuva apera ndaida angotaura nepa WhatsApp isingoe ndikati ndinda kushandira kumupumalanga bosi ndandine stress. That was this year 2020 21 ndobva andifonera mukomana webaba vaifriday mwana ari sei imbouya kuno chindoti handikwanise kopamiwa kuti vanopamiwa futi ndandita uya kuno ndoti handikwanise kuuya musikana wedu pandamudzo zvanzokangoenda chete basa ari kupera kusasaucho ndakatokuudza wakazvinzwa ndobva ndatanga kumufonera ndakati ina handikwanise kuuya chindichauya kana ndaita sendadzoka mujobheke nezvanditorodza ndikuzviziva kuti ndiripo pane munhu akakuona kumoo zveshuwa handi munozoti vanhu kuchipinge vazhinji vanoita zvechihangera mamoo hamune kana muchizoti chihangera nechii zvekupakisa mota exactly vaya vanogada mota saka kunga pana akationa pamoo westgate pana akandiona hama yake ikamuudza ndikati akakuudza zvakati ndakatoudzwa pane munhu akakuona kuwestgate wakapfeka zvakati kati ana ndatongouya nabhosi wangu achibvisa zvanzi unonyepa unongwarira nhemaiwo vandatomuti handichakuona chichazokuona ndapedza kutaura naye pafoni ipapa ndichitoseka nachita handichauyazokuona ndikaita kana ndinouya kumba akabva andisendera 100 rand transport ndikati manje handisi kuuya ikoko kana ndaita afrika ndinouya saka akaida kuti ndiuye this weekend unoziva kuti guess what this weekend yachona yakaida kuti ndiuye ndibva ndapiwa off nesuro ndata aiviri murungu wangu hapana kwanditokuenda hapana kokuti ndiende kwandochienda musikana uye hapa zvandisokei gara pabasa nhasi makuseni manje murungu wamudu akati peculiar mazuva ano mamopera uri kuita mumba uri kuita ngokumupa nemvura inetsvina hamusi kupenya vanhu ati hamuri kupenya muzvanzi something wrong ati aregei nditangidze ndobva ndamupa futi ndobva anyarara saka ini ndafunga kuti 100 rand iya ndakasendera paewallet kuti ndiuye ndoyasimudza futi mhepo zvinogona kudaro izvo zvokona zvinogona kudaro izvo zvino kuti wakatuvigwa mari yakagadzikwa ichipinge kai I'm so stressed smed ndikati asi mari iyi ndoyasimudza mhepo nenge ndisingade kuenda kuti ndaitambirirei saka pfungwa yangu iri pakuti ndiisende bheki oro ndoisenda sei manje bosi ndatoitora kugara bosi togara padhuze newestgate mo ndatoitora kugara paFNB but havasatambozvita nayavo sinzi ndagara navo havasati vambokomplaina nenyaya yemba nyaya yanga yakungonetsa nyaya ndakakudza iti ndaambotaura nimba WhatsApp baba vanotori kesi chaiyo mukati muupenyu hwako peculiar kana uchizviona baba vaitori kesi chaiyo zvokuti wakapiwa mwana vazvina kana nebasa rese but you were doing okay one uchengeta mwana wako baba vasipo uri kuona kuti kungotanga kungoita communication kwanda nababa zvako se zvinotopenda baba vamundau hani chekutanga tu vanogona kuve ivo pachavo handikutaridza baba vanogara mujarata handiona mukore uno vachiri mujarata imomo baba wakuriwa mujarata munogagwa nemasingu anenge achiti tikusevhera edu ko baba vane mhuri vanogara mujarata vanotori nekesi ndozvandikureva kuti baba vanotori nekesi onaika zvinoitika comment section mirai ndikudzei chokwadi chiripo kune vamwe vanhu sorry henyu nichatsika mugadheni mamwe vanhu but is the truth varume kana kuti vakadzi chekai mapartners aminawo kune vamwe vanhu vane mweya wokusabudirira wekuti iwewo unenge you'll be doing well uri wega wosangana naMary achibva kwaari kubva handika takambotaura nyaya dzemasoul ties idzi handika wonana naMary ane mweya wokuparadza Mary ane mweya wokuti abata haubudiriri handika modanana you meet
pamunosangana muchiramese papai pane a lot of fluids and spiritual whatever that you exchange. Panoita sexy vanhu, even ziya rinobuda munochinjana, even kufemerana munofemerana, kusurirana chako chaiko munosirana muri machira, mweya uyu wakaora uchipinda mune uyu muri mose, uyuwo uchipinda mune uyu. Animona pane a lot of attachment dzinoitika. Animona so pakati penya pane vamwe vanhu venyu kuti unozvibvunza kuti nemhaka yei kana ndiri ndoga ndisina munhu uyu zvangu zvinofamba, but munhu uyu ndikangoita kunge ndiri kutaura nekati mupenyu hwangu zvinhu zvangu zvinodestroyika, because kune vanhu vakadaro. Be very careful of the people that you go out with. Be very careful of varume varume venyu chaicho vamunogara navo. Unogona kurogwa nemurume umwe kuti ane mweya wokusabudira, mweya wourombe wokuti chero ushande mashifti sei, uite mari sei, anti mazviona mari yacho haigari inongobhuruka. But uchishanda ndikupatsa kumashifti every day zvangu mari ndikutoiwana kupera kwemwedzi ndikupiwa 5,000 pounds yangu, asi haunochaino unosara chungochema kuti handina mari, because mweya uri panhingikiri kune murume uyu. Murume uyu ane mweya wokuparadza. Kune vanhu vakadaro. The same applies nekuvarume zvakare. Kune vakadzi vekudhi vane mweya wokudestroya. Handiona ushande udi umpe mari kudai so anenge mari yake mari haikwani zvine zvichimudza kwete mukadzi wokuti anokunzira laki. Animaona kana murume wokuti anokunzira laki kuti zvinhu zvako zvakavhurika kuti kuvhara kudai so handika, then you start going out nemunhu uyu. Kune vamwe vanongori nelaki ravo zvinhu zvako zvimwe zvitakambovhurika kudai so ushe kuti then chitambura makore sei zvinhu zvavhurika zviri kufamba sei. The person that you are dating uyu kawo ane anointing yake, ane zodzo yakewo yezvinhu zvakavhurika. Murume udana naye ane zodzo yakewo yezvinhu zvakavhurika. Saka even mamarriage chamo chaimo zviriko zvinhu zvakadaro. Namatirai mapartners enyu. Varume vari mucomment section, pray for your wives. Vakadzi vari mucomment section, pray for your husbands, because mukadzi wako anogona kunge ane mweya wokusabudirira iwoyo, murume wako anogona kunge aine mweya iwoyo wakadaro, and you end up makubvunzana kuti zvinofamba sei. Handimona what is going on. Watakufunga kuti ndiri mukomana kana kuti ndiri musikana ndiri single, ndakatenga imba, ndakatenga zvinhu zvangu ndikabata mari, ndikadai so ndobata mari chita, but mari chandichaioni. Handiti mazviona, there is a spirit behind ine umwe cheka mumwe wako iye anenge asingadozivi maybe sometimes kuti ndo zviri pandiri. Handimona kune vamwe vanozoitawo vachiziva, kune vamwe vanenge asingadozivi ndo zviri pandiri. Handimona so be very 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 vigilant and careful pavanhu vamunenge muchidanana navo nekudheta navo. Unotozviona wega kuti no, I have been doing well in my life, but ever since pandakasangana nemunhu uyu ndakuita one bad luck after the other. Ndakuita basa ndongopinda ichibuda, kungodai basa wapinda uchibuda, kana ngochevhini basa ranofunga kuti iri walk over nosvika ndichiri wani hauri wani. Handimona anotouya nemweya wokutora zvinhu mbachitengesa. Handiona kuti ane mweya wokunyengera kuti ndiri kutengesa ichidai, ndiri kutora imba ichitengese, nokuti ane mweya iwoyo wokudestroy, wokuparadza. Handimona kurarama nehead to mouth. Haagoni kana kutenga kana bhurugwa rake rekupfeka, haagoni kana kutenga sipo yemumba, haana chaanogona. Iwo kauya nemari yacho wakakubata, because the fact kuti muri mese. Saka varume pepandechikuti musainde kunohura, hazvirevi kuti tinge tichigwadziwa nekuti ndai muchihura chenyu kana kuti kudii, but sometimes you go and attract maspirits ekuti waita chihura chako kwaina ndakuchiziva mukadzi ndiri kumba. Handika waita chihura chako kwatora mweya womwe munhu ane mweya wakadaro, and then you bring that spirit waranaika wakuuya wakupawo inini. Handitoona kazhinji kacho varume vashoma vanoti abva kuita chihure uko osvika kumba kwake oti rega ndimbondopinda mushawa. Varume checheo sorry henyu vari mucomment section, asisi venyu vanotaura chokwadi, regai nyatsokuudza ichokwadi. Handimona kashoma vabva kunoita chihure. Imi ndiri nemuchizati mahura mamborara nemunhu ko 5 minutes kana kuti 10 minutes kana kuti an hour ago, unongopinda mbotosvika bedroom kuita kunge zvinhu zviri normal, wakusvika uchitorara. Handiona hauna kugesa usiku pamwe ndimainiya vakutokubata-batawo. Handimona wakutorana namainiya haina maspirits. Mweya iya inopinda iripo, skin yedu ine mapozi aya ane pane dzimwe nguva mapozi anovhurika, aya anenge akavhurika mapozi. Mweya womunhu yaunopinda mukati umwe unogara. Handimona pamwe une dhimoni rekumba kwavo rekuroya kana kuti nemadzikirano dzechi. Handimona wakuuya wakubatawo neni paipai, handiti madzikira penyu wangu wese, ndakuta kuitawo madzikirira. Handimona kana tichimuka mangwa tatanganisana but mangone mari mangwana muzati kuno mwana nditopinda mari muhomwe chemo kuisa mari muhomwe kuti kubva kupei kuti ndakaisa mari yangu muhomwe mu 5,000 achimuka makufira nona kuti wange makazvomogwa imwe basi achiti wallet yangu anga iri muhomwe kasi mamweni fact ko ya disappear sei kwawakanga uri uko munhu wauri kunoonana naye masoul ties. Guys, ityai masoul ties, ityai masoul ties, because ha destroy iwe wega, ano destroy even neasina mhosva anenge ari kumba. The same applies nevakadzi vanotamba reggae. Handimona vakadzi vanoti reggae, no one can stop reggae.
handika zivai kuti varume vacho munenge muchina kunoita zorege navo, they might also have the same spirits. Handi mashona wakutora pamwe murume wako was doing so well, mamuita zviri right kumba kwenyu, ende wakudzokera nemweya uchiti ndinoda kumufikisa 50-50 anditi ina handi urigwi ndakamira mapiano ariko mazana. Handika ishi rinobvuta rekeni, inobvuta rekeni, but zvawatora ikoko you don't know. Wakunoisa mumba zvina zvichafambi. Pamwe imweya wehondo, everyday makugara muchibayana nezvibhakera mumba musina hondo, everyday makugara mumba muchitukana mumba hamuna peace mumba menyu, but makoresa yamaive nepeace because murume wazonobata pamwe pasinganobatwi mukadzi pakataura kudhara. Kana ari murume watonosvika unotorawo pane guys, varume vari muconversation ndambokubvunzai imbogayai kuti munotenga vakadzi vanotofamba mustriti vanotengesa mustriti, mukadzi womustriti anenge arara nevanhu vangani, mweya mingani yaattractor. Bazuva, that lady is after money. She's not after love. She's not after anything else. She's after machangura, right? Bazuva richimuka makuseni kuzonosvika rivire anovachakana na 3 kwa kunoedza anenge arara kana ne 10 kana chinhu chake chakasimba kana 15 anosanenge achida ma 50 rand wai. Hanimona saka apa attractor 15 spirits dzausingazivi iwewe. Iwe wakuzoindawo handika wakunotorawo wechi16 mweya, wanotorawo yotutudzana mweya yose iyi wakuya nayo kumba. Pane mweya wourombi, pane mweya wokuti chigure, pane mweya wehasha ipapapo, pane mweya wokurova wakuona kuti ungopanduka uchasi zvawanga uri wakushaya kuti zviri kufamba sei. Andiona izvo wadi waenda kunotora ityai vanhu vamunosangana navo. Iwo mweya wokuti pawangofamba vanhu rume kudai unowa kungoda kukurura bhurugwa rako haushode, haukushode kungoti munhu wangosangana naye utomukurura bhurugwa, wangosangana naye bhurugwa rako hariremi here, hazviwi, hauremegwi here, haunzi kurema here. Kungo imi ndofunga kuvakadzi nemi munhu wakuremegwa imi kungoti kungosangana nemurume izvozvi so guys wakutofukura dress pane mama unoziva kuti hazvitoiti zvinotorema kuvarume kungokurura bhurugwa fast mweya wacho munongozvivindi zvacho namunozviwana kupi, munozviwodepi zvivindizvi? Munhu wamuzivi mubhedha chaiwo vari kunovata mumba mehuro wavatwa nevanhu vangani vachisiya mari dzavo vachibuda vachinda ibhizinesi kaini. Iwe kunokwirawo zvivindi zvokukwira mubhedha usingazoti wakatengwa nani wakabatwa nevanhu vangani, munozviwanepi zvivindizvi? Hamutyi mari, hamutyi mweya iri kutaurwa nemunin'ina wangu iri kuuya, hamuityi mweya yemasoltaizi. Imiwo vakadzi uchinoti kunyungunyu kunokwira pamubhedha iwoyo, mubhedha usingazivi kuti wakatengwa nani, wangona mubhedha urimo pakakwira vanhu vangani. Mozambisaka uchinzi kwaichero ukapinda muhotera uchinda kuhotera chako kuholiday tanga wanamatira mubhedha wemuhotera nokuti inoita pinda wabuda. Handika munhu anopinda achibuda achibhuka achibuda apinda wega anenge achisiya mweya wake pamubhedha iwoyo. Pray for that bed before you sleep on it kuti Mwari whoever akarara pesapa ndinobvisa mweya wese, Mwari mubhedha uyu ngauneutralizwe neropa renyu. Handiona worara pakanaka. Antimazviona kwete kungoti pese pawangosvika ngodai unongomhanyira muneto nemweya irimo mumaloji mubhedha muchimahotera mune mweya yemo inenge ichitendera irimo imomo. Mumwe makauregwa vanhu kudhara vanongoklinaka vamahotera mari otongoklina rumu iyoyo tokunya kunge pasina chakaitika. Animazviona dzidzai kuramba nebhurugwa, rambai nemabhurugwa enyu, dzidzai kusunga pasaidha pa kuramba nebhurugwa. Musangofamba muchikurura mabhurugwa enyu, bhurugwa renyu rakakosha, kufamba muchikurura mabhurugwa pose. Wasvika hapo wakurura imi varume nyaya kungoti maona mazigaro maiwo masipika ekusurisa muti wakutoti kwai ndaona mazisipika mazisipika munoteverera mazisipika aya. Mazisipika waya nemweya wanenge akatakura kumashure ikoko, anenge ane mweya wanenge akatakura mazisipika iwayo. Kungochiva chinhu chisina kana nebasa rese kungochiva mazisipika. Kana wada mazisipika tengera mukadzi wakumapotitozi izvi adle everyday aite mazisipika acho. Tengera mukadzi wakumapotitozi adle everyday aite mazisipika iwayo. Tengera nemagwinya nemafuta nemachikilikana nemafuta anoita mazisipika iwayo. Hanimaona kwete kuda kunegwa nemasipika ekusurisa maamplifier ekusurisa murodhumu kuto attractwa zvinhu zvisina nebasa kuattractwa netoilet nechemba. Vanhu rume zvimwe zvinoita muchitla Mwari imi kuattractwa nezamu. Kwai mazamu akaitwa cleavage, ndiyo yamunoti cleavage emaiti vidiko ndiyo here nayo munin'ina yekusiya mazamu pashe cleavage. Kuattractwa nemazamu anenge akasiwa mubhura pashe anenge akagadzigwa anotoitwa mukadzi anotoita kudai mukadzi oritora zamu iri oriswededza kumberi uko otora bra inokwana kuvhara ukwa oiswededza uko bra kuti apa pose pasare pakashama apa oita the same nekuzamu iri futi kuti asara anoona akabuda pashe kudai munotogwa moyo nemanhingikiri nemakriveji iwayo.
Masami wa ndio mutotogwa moyo nawo iwayo masipike mkaka matenge mkaka ndio mutotogwa moyo nawo ichkai marini ichkai mari tipesa kuya yapo bola kupedza ndakoti tipadarike ndozokangamwa pedzisa nyaya yako ndikupanga simeli saka ndipanangoti rege ndikonfese nditaure kuti kune vakoma wangu nevanini vangu vari mucomment section varume vanhu vanotipa munyama ndozvingoita kuti pamushaye mabasa kana kuirwa nemabasa nekudana nemurume womunhu uchiziva kuti ari mukadzi it's a no to me ndadzidza is I'm talking right now I'm very straight kuti asinfiweni mai havachicomplain unoziva chichangoninakidza changondinakidza chichaita kuti usunungirwe panguva ino chizati chii you have confessed with your own mouth antika and even the Bible says if you confess with your own mouth antika you shall be forgiven kukonfessa kwawatoita kuti ndakatukanganisa ndakaita zvakadai ndikadai nhasi apa ndopa ndasvika handiwazviona that fact yekuti wakonfessa ka mwari vatokuregerera ufunge kola ende chiona pabasa mangwana hapana chinotaurika kuda tugozodzoka netestimony pano next week hapana chataurika watozviburisa chita cutitize neuyu munhu satani ushu ita cutitize nemunhu ushu zvichirwadza zvakadaro kati watoona zvaari kubva kudhara uchiona mared flags ekuti uyu munhu something wise ndikangodai ndoshawa basa ndikangodai cheno ndipa basa ndodzingwa handiwazviona chibva waita cutitize chiita cutitize nemunhu iyeye usenda zvo continue nebasa rako ita zvebasa rako nokuti uchapedzera wakuti wava street kid muSouth Africa ndozvichaitika uchitenderera nekuda kwomunhu iyeye saka wapanish mugove wako wapiwa warning iwe naMwari asi wakwangwara wakurumidza ukati ndouya ndochiburisa nemuromo wangu andiona nditaure zvakaitika mari hapachina kuti chaidzosera kupi hakuna kuti waitora asi mari iyoyo kana unayo mumba mako ka usati wabata nhasika namata wakabata mari iyoyo ukuzviwa namata wakabata mari iyoyo kuti Mwari kana pane zvakaitika pamari kana pane chakaiswa pamari kana pane chakataurirwa pamari ichi andika kuti inini zvikanganisa upenyu hwangu ka I destroy it nezita raJesu andika I am nullifying zvese zvakaiswa apa I am condemning andika I refuse in the name of Jesus andika Mwari gwachai mari iyoyi ichene pandichaishandisa isave neany effect kwandiri pray for that 100 rand and never again kana wafunga kuda kukwenyiwa handika uchatsvaka murume uyu dhimoni yake uchisiya iko zvino chimbondamatira iyo nhengo yako yo Esther wako iye anoda kukwenyiwa nemurume uyu munamatire kuti adzidze kungopfura sangopfure pose munamatire Esther wako iyeyo umbozvipa nguva umbofema and then uchazowana munhu kwaye Mr. Right wozoita ari affair kwaiko zvino imbomira zvokuti unofuriwa kumberi zvokuti unotsvakana nababa yokuchipingi uchapesera iko next time uchanamira kune vanhu vanokona vakanamira na guys makaiona video vanhu vakanamira na vakaita doggy style makaiona video yo ndakaiona kusora nezuro video ndakaiona kusora nezuro video yo saka vanhu kumanje kuvanobata bedwe vanhu kuchipingi uko vanobata ndokune mishonga yose andiwazviona saka chibva watodzidza chidzidzo chisiya pray for that man usiyane neupenyu hwako ende kana zviita 100 nonai samata ungatumira 100 rand kumusha inotengei maita basa simena right I think itakubatsira nditi hapana chaitika hapana we refuse in the name of Jesus we refuse nothing is going to happen handitika zvataurika next time kana make sure nyatso clean umba wawo nemwoyo wako wese pamwe wangoitwa zvofeja nyatso clean umba nemwoyo wako wese chengetedza basa rako musimba hariperi anoziya simba mukaka rinosinira hariperi chikuru ibasa ita basa nemazvo kuti mulungu chero akasvika kudai sevanosekerera chiona handika noti zvokuzoti imi vana madhumbe futi mune problem yekuti kana magarisa pabasa ka munenge makuita feja pakuclean up motoziva chitsotsi chenyu kuti ndikadai apa ndodai hai varungu vanoona vanenge vachiteverera kumashure vamwe varungu vakangwarisa vanenge vachitozviona saka ingoita basa rako munhu nemazvo mabasa akunetsa kunze kwokutonhora uku chengetedza basa rako munhu kana uchicleana imba yako chero chinzi tara cleaning hauiti everyday katara cleaning kuda kuita ka1 pawiki handiti pamwe pose panenge uchicleana but cleanawo zvokuti chero akada kutsvaka fault anoishaya asi chikuru muning'ina namata ndo chinhu chikuru chocho all right thank you kola waita hapo all right sharp right tazichingofuudza ipapapa anti mazviona
tingobvudza baba banzi pray for Esther. Yeah, andimazviona because chokwadi zvinotonetsa. Hanzi vamwe vanisa makamera. Vamanisa makamera. Plus inini semunhu anenge achiziva imba yangu ndotozviziva kuti kona yakati ndadhasti ndokuredza after warivara watanga kuita zvibasa ndakunyatsa kufungira ndochinda kuzvikona zviya ndonowana zvangu kaungana makatove nemadande mudandika takutonesana andimaona takutonesana ndaona varume vachitiza mucomment section umu andimazviona asi chero mukatiza ingando dzacho kuti muchadzokorodza inyu live mamoga nokuti izvo ndinozoziva kuti kana ndakuzoti kusora mangwana ndakutasa live iyoika inenge yaitwa kana 80,000 views kureva kuti kune vanga vachidzokorodza vachitarisa vachivhiyiwa vachitarisa ndozvandoziva saka ndinongotaura chero musipasi muchaiona henyu ndochokwadi siyanai nechihure vanhurume aiwishi imi vakadzi vari pano dei manga muri kuona live nevarume venyu siyanai nechihure varume imiwo vakadzi vano vari kuita rege kusaidi uku varume venyu asingazvizivi is just a matter of time muchaona henyu it's just a matter of time muri kubatwa manje so I prophesy kubatwa and I speak kubatwa kwenyu manje rambai muchihura I speak kubatwa kwenyu I'm declaring kubatwa kwenyu manje kuti murege kuti murege ndozvingoripo siyanai nekuti hazvina basa rese masoltais ariko anodestroya vanhu anodestroya masoltais siyanai nazvo handitika kusingizikonyera pamwe mari wenyika haperi ngainamatire kupa mumwe munhu mari ngangonamatira mari yacho. She will just pray for the money and that's it. She will just pray. Guys, muzvidzidze izvozvo kuti mukagamuchira mari dzamusingazivi kuti dziri kubva kune vamwe vanhu vakaita seika musati mangomanya kunosenza nzvimbo dzidzai kudzinamatira mari idzodzo. Dzidzai kudzinamatira mari idzodzo kuti kune vanhu vakaipa kunze uku, kune vanhu vari evil kunze uku. Animanzwa, kune vanhu vakaipa kunze uku variko. Kana mukapuwa mari nemunhu wanenge usingatarisa usingahwisisi namatira mari yoyo. Unogona kutoti mari yoyo utorona yakutobhurutsa imwe mari yanga iri innocent ndumba kwanzi komapindwa nei. Nai maidei ndokutaura chokwadi. I am speaking kuti munhu wese mukadzi ari kutamba rege kunzoko abatwe. Why do you want to play rege one murume? Saka itai kuti murege because ndinoda kutokunamatirai and I'm going to fast and I'm going to pray kuita kuti mubatwe. Varume vese vari kuhura kunze uko nevamwe muchisiya vakadzi mumba andika mucharega zvenyu mujoloyo, muchaurega mujoloyo because tikuda kupinda into 40 days of prayer and fasting netimu rangu so that kana waenda kunohura unamire ikoko ende muchanamira zvenyu muchange muchinamira ikoko. Saka garai makazviziva kuti vatotanga vaya mukainda muchanamira varume nevanhu muchatonamira chete ende zvichanyadzisa pasi rese chokora muchibuda pana kwaedza nekuna na Daily Sun muchinzi kune vanhu vakanamira vekuZimbabwe. Regai chihure muchachirega zvenyu chimujolo ganama uya ganama kamujolo muchaurega mujolo nharo dzenyu dzose dzichapera chete. Right. Musandivenge ndingokudzai chokwadi. Handika musandivenge ndingokudzai chokwadi. Mujolo watambudza vanhu kunze uko. Mujolo. Kasi zvinozonetsa zvokuti mujolo wacho ukaitwa nevanhu vari single tingatonzwisisa. Ko mujolo uri kuitwa nevanhu vanenge vari married. Mujolo wei. Uri kuda kuitwa nevanhu vari married. Mujolo wechi. Vari single tingatoti vari kutsvaka havo kuda. Ko vari married ukusiya mukadzi wako mumba chigagairwa mumba umu. Handiti mai vantori nekeshi yose ndinesi uri kusiya uchienda kunotsvakana nezvino kunze uko. Mai wo muri kusiya baba ari kubataisa queen mumba vanopa respect yese muchibuda muchienda kunotsvakana nechimukomana chiuber men. Alright, so gaiti tichipadaridza ipapa kuti ndavhundusira vanhu.
vanhu vakuvhunduka vanovhunduka nyaya yemujolo yavhundusa Messi nyaya yemujolo yavhundusa vanhu chirege ndichisiyana nenyaya yemujolo because vanhu havadi kudzwa zvemujolo vanoda kujola havadi kudzwa zvekuti siyai mujolo vanhu vanenge vachida kujola handiti asi kana zvazoipa pamberi apo zvaipa mafurandi apo ndopamunenge makuyamba kunyatsotsaura manje kuti chii kuti takambokudza asi takambozvitaura ndiregerereyo zvakazodai hatingazoregereri zvidasi tokuzongokuregerera edu asi ya nakoti ndingokudzai wangu nakoti tingokudzaiwo ngavana matirani vanhu vachanamatirana kudzishonotorevesa vanhu vachanamatirana mondosita imi muchitukai kuseka zvenyu kana kudini handisi kuti kudi hanzi mukutidzingani kwamagodhori ndikudzinga sitora chokwadi kana mukangoenda kunojola ndati tikupinda pa40 days fasting and prayer muri kunonamatirana ikoko inda yenyu but go at your own risk because muri kunonamatirana ikoko mujoro muchaurega siyana nezvemujolo izvi kana mune varume kana kuti mune vakadzi kudzimba siyana nezvemujolo stick to your wife kana uchida kuti mukadzi wako aiche mudhafu ari slender mudlise mapotatoes tenga mapotatoes nemavitamin tablets anenge achimwa ekuti agara achiwanzara unoita maspika andika kana kuti opera achita masquats kuti maspika adi anyatsoshurungika zvakanaka anditi imimi varume kana kuti varume venyu zvitumbu zvanyanyisa vaendesei kujimu kunoita ma6 pack kana ari wamuri kuda handimaona vanoita ma6 pack ikoko kana waona kuti mukadzi wako haana staira yauri kuona kunzoku iri kuitwa nalisi kunzoku handi tora mukadzi wako ngadone very obvious asi chokwadi chichingota uko tora mukadzi wako uende naye kwamist price kwakachipa uko unomutengera zvaunoshuvira kana iri shoti bhamuchoti mutengere apfeke bhamuchoti uone makumbo pariye kana ari makumbo ari kuda kana ari iwo maspika acho iwayaya maamplifier ekusurisa ita plan hantika kana kumutengere kupfekera aya kana waona kuti uri kuda kutenga kupfekera inda nemukadzi wako kana waona kuti uri kuchizwa kwauri kuenda kune mahairstyle ese ita plan uitire mukadzi wako ita plan uitire mukadzi wako zvinhu zvikazvitigwe mukadzi wako kana kuti ngazvitigwe murume wako zvionekwe kune vamwe vakadzi varipo panapa vanenge vachienda kunodanana nemaboyfriends vanonotambira maboyfriends chikapa kunzoko unototandukuwanikwa uchitojaiva pamberi uchitambira chikapa murume wako waunge uchitambira chikapa murume wako hamuhukutla asi mihla imwari hamuhukutla muchitotombuka pambeta asi guys munotombuka pambeta muchitomukira zvikapa we don't tomuka kutamba chikapa pambedha womunhu ukutambirani urikutambirani kumba wasiya kumba kunotambira mba wako chikapa chachona kai musapinda magadhini ndiusisimeni ndapinda magadhini mako arigaiti kutaura asi friday ngai muzvitaura guys zvakaoma hazvo imi kuenda chikapa charize handiti uchitira munhu wausingazivi usingana naye kasi murume wako ari kukumbako inondira murume wako zvakaoma zvo inondira murume wako kumbako ine muta murume wenyuku kutodzidzisana kutono masikati varume vasana nongasora dzidzisana kuisa vana kukanda bongomena pamuchidzidzisana izvozvo handinoona kudzidzisana kutomuka pambedha kunotomukira tomo usingazivi chikomba asonde murume kutoudza murume nhema kuti ndichamboenda kupi kuinda kotamba chichikapa mutambira muchikomba asi mika imimika
zvakakomera icho kwani zvakakomera amen dai motamba zvikaba izvozvo dai motamba muchaona kuti muchaona kuti one day zvichapera dai motamba muchitamba zvikaba zveiko muchitomuka pambedha yavanhu ikoko zvichapera asi kumba kumunenge musingaiti zvinaningurika kuti kurega kuita wakumbaka asi usina kwaunoitawo handiona zviri nani pane kuregera kuita murume wako mupao akubhowa uchinotambira tomu nacheri uko imi amen kutoine chikomba ishasha chikomba chine chiva chitaura kwa ishasha upi uyu haishasha yechikopa yekutamba chikapo ishasha yekutamba chikapo asi kumba uko kunofadza amen inda yenyu munojola waye ndijola asi muchanotutupurana nemweya iriko kwene mhepo dziko inda yenyu munojola ndawo ndikuzei inda yenyu indai chikapa chimwana echicherise ekusaidi andazoda asi kumba dhololo muri kuitira hani mukuitirani Rebecca kana vanenge vakatorerawo vakawina ndivo vanenge vakawina ka ngusafananidza ngoridze tarubva umwe hauwini umwe anowina anditi asiwo ivanhu ngavangozvichizvibatawo tete vanhu ngavachingozvibatawo nokuti kakuna umwe ninge usingadi kutora gwasi vachida kutorera vavo andi haungazvifananidzi kuna umwe vakatotorera vakatogara zvishuwa zvekutogara chako chakutogara zvekutogarira tu andiona zvingori pavangosiyana iwe woda kuzvizama vemwana zvoramba animaona eya ndangoti nditaure vana giribheti dzikamayuko pose bhurugwa mwarembedza pose iko munhu ngaatye munhu nganyare munhu iva zvinyarire zvide love yourself unoziva kuti ukangozvida guys ukangotanga kungozvivhaliwa ungozvida kuti nini ndine pride yangu ndoga so haufambi uchingobudisa chinhu chako pose uchingonongedzera chinhu chako sepenzura uchingonongedzera kuvakadzi vose antimazviona haufambi uchingonongedzera kungoti pano wakurira bhurugwa rako watonongedzera kuna Mary mangwana wakurira bhurugwa ro unongedzera kuna Lizzy mangwana wakurira bhurugwa rako watonongedzera kuna Nishi zvichinda zvakadaro haumbodaro kasi nyaya yekuzvivenga kusazvida ndokunoita kuti murume asanzwe kuvhunduka aone senge zviri normal kuti bhurugwa rinongokururwa pose anogona ngokurira bhurugwa rake pose chinhu chinozikamwa kuita kuti chinhu chebhakosa chinozikamwa nenyika yose maimwana chinhu chebhakosa chinozikamwa nenyika yose kuti paangofamba kune chipiko tochiziva chavava ichipiko kuzikamwa nenyika yese kuti abhero mhoro hazvina kunaka nemere yenyu indangotaurawo muchidarika ndangotaurawo musandivenge indangondidaridze vanongozati ndinongotaura kwanziye zvinoya 50-50 SIS MELLY nashe aiwa pakanaka itai 50-50 nashe itai zvenyu nashe clean itai 50-50 zvakanaka chose itai asi one day ugozodzoka pano uchichuza uchadzoka hako pano uchitaura SIS MELLY ndakambonyera komende mukati ndadzoka uchadzoka zvako pano kana ukapiwa nyasha dzacho dzekuti urarame uchadzoka pano otherwise unogona kufa kuita community diki maimwana diki inozikamwa nembwa nekiti zvimwe zvena zvizodi kudaro zvinongofanana nechirume vakadzi bhurugwa rako richingozikamwa makala nevarume vese kuti unopfeka bhurugwa regreen rine yellow neblack nemeruni bhurugwa rinenge rine makala eflag kutozikamwa mabhurugwa acho anopfeka kuti akamira sei nevarume vemurodhum amen nangoti ndipfudza wangu ndichingotaura ipapapo guys zvanasi zvakwana ndichika wasandi kwaye vanhu ngavadye Mwari aiwa zvanasi zvakwana guys ndangozotsikawo mukateni nandizi hanzi every action is a reaction. Thank you Tembi, well said. Watapedza so unokuwa chari kudzvara ndapedza ndatega ndingodarikawo nepapa guys tatandara nasi Friday ndichika hey nasi doro ranga richinaka iri amarura ichi
kutonge chakaiswa meno chakunge chakaiswa apa chachingove ichi chamarula chichiri wani chachina kasingaita right anzisanganidzi munosangana mukuzimu ati muchikuza nyaya yeumwe wedu yoya weCape Town wokuti akasangana nekanga ine makwande maiziva kuti murume akanga auya nayo yakuita kunge ine maruva kumberi uku ichita kunge ine muti wemutondo muchaziva kwai muti wemutondo maiziva ka musangana nadzo mukufamba muno kunyenyu kuda zvose right guys ndakuenda ini tobatana mukufamba anomongoziva ndikangobhekana nokugona nguva kana paweekend totanga kutaura hedu nyaya yatakagara anomongoziva saka ndogona siyu nemandi ndabhoikana hangu ndiri ndoga ndobva ndatanga kudi kaida madhakataurisa kare handina ini ne1 glass ne1 wandiwaona chimwe 1 irori 1 chero ndamwaita mbadhakwai ndindoma 1 glass chete 1 only 1 ndindoto 1 ndindotoibo 1 chero ndindotoibo amaona so guys kana andambodza paini guys i1 asirapera mota mchinitengera ukarimwe asikana mongota mchinikandira kupepa undotenga rimwe kuita kuti kana ndo paweekend apa pandogona ngoya tichitaura hedu dzimwe nyaya asi ndinonyatsotaura mune varume venyu pasaidi ndechidataura mune varume venyu pasaidi kuti zvinyatso kuhwikwa handisabate one side tibate kwese harapera saka mukatenga togona ngoya topama cherima togona ngoda cherima mangwana chivarume nevakadzi tongotaura zvandaka hanzi mave hai favor handina guys ndakuenda chirega indindi ndokona mangwana ndikona nenge atenga kwaita amulevel 1 saka mabhotosi anenge akavhugwa anzi avapo futi varipo father diaries varimo vagara musitting room kwai machituka we blame marula aramba kutuka ina chikuza chokwadi father diaries varimo nai father diaries ndini handa chingobvunza kuti muri mupenyu here imi baba imi kwaicheri machichauya rini mangwana tiri kwagutu kunei ndakuenda guys tobatana mangwana kucherima kana ndikangwana marula yangu ndouya mangwana kucherima hanzi mumhorisa father diaries vari izvozvo vanenge vachiona vari mumacoment section kwezi veri musadzoka nenyaya iyi futi tovhunduka ndikuda kutodzoka naye mangwana chaiye nhashe ndoda kutokutega mangwana ndoda kutokutega chaiko mangwana ndobva ndatokutega mangwana ndadzoka nayo kwanzi diaries mafather diaries I love you namaidoidoi kwamaishova kwagutu kwamaishova right guys movatabwantika tobatana guys musakangana kuya kuzotenga mafuta yamutenge mafuta musakangana kutenga mafuta guys munotondisapota wakana kutenga mafuta ndo hasili yangu inoita zvakawanda nditi noti ndikati yamutenge hukumozitenga muripi muri kwamuri koko chamunokwanisa kutenga mafuta mundisapoti mafuta ndo munokwanisa kutenga moya motenga mafuta nema-oils ndipei zvenyu time tikumanufacture ese hakuna nenga achitwanzina ndakwana mafuta eskin type yangu kunyepa kuna zvakadaro mavara toda kumaclear mavara ese dzimumatichimwamboka mozichikozobuda makumbo manhinga anoziba iwamo mastretch marks munomati kudi nation akana zviya anozi kudiko mastretch marks zvese zvida kuzviclear zvezvi saka guys tibatana mangwana ndika hanzi musaende motinakidza aiwa handakuda kuenda shamwari wena chidhara chako chakugara choga uko chakugara choga muku thank you muku thank you ndakuenda bye bye